tichimbe tichirumbidza Mwari nekufarira Mwari. Ndasukwa neropa, iro riropa, oh iro radeuka, oh ineni ndasukwa, iro riropa, oh iro radeuka, deuka, Remuchinjikwa. Ndasukwa neropa, oh iro riropa, oh iro radeuka, deuka, Remuchinjikwa. Oh ndasukwa neropa, oh iro riropa, oh iro radeuka, deuka, Remuchinjikwa. Oh, Jesu tinotenda, oh makanaka, oh ivi matifira, Remuchinjikwa. Oh Jesu tinotenda, makanaka, oh ivi matifira, Remuchinjikwa. Oh Jesu andouya, kuzotora, oh ivo vacheneswa, Remuchinjikwa. Oh Jesu andouya, kuzotora, ivo vacheneswa, Remuchinjikwa. Jesu akaroveho, esachikwa uyaiti bate basa, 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 uyaiti
Iwe
Sambara tinoda kuyenda kuna baba. Baba nayo famba nayo. Pinda Sambara tiyende. Oh pinda Sambara tinoda kuyenda kuna baba. Pinda Sambara tiyende. Pinda Sambara tiyende. Pinda Sambara tiyende kuna baba. Pinda Sambara tiyende. Sambara tiende kuna baba. Sambara tiende kuna baba. Tiende Sambara tiende. Oh pinda iwe pinda Sambara tiende kuna baba. Kuna baba. Todada na Yesu ndodada. Odada na Yesu odada. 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 Odada na Yesu. Odada na Yesu odada. Odada na Yesu odada. Odada na Yesu
Jesu onada. Onada na Jesu onada. Onada na Jesu onada. Onada na Jesu onada. Onada na Jesu onada. Tumana magugu na Jesu. Tumafani na Jesu mamalezo. Farina Jesu. Iya kakupamuro mabumu farina mamane so. Jesu olada. Jesu. Jesu olada. Jesu. Jesu olada. Jesu. Jesu tolanda, Jesu tolanda, bula Jesu.
Mwafarira Jesu. Unakona kubisira bururu na burito. Chupaita bururu na burito. Tarira uwe, naruogo kwake. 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 Tarira uwe, nakubacha kwake. Tarira shamisa, ufururu na burito. Tarira Jesu na mananayo. Tarira Jesu. Aywa. Tibisa bururu na burito uko. Titra bururu na burito. Aywa, bururu na burito. Tarira uwe, naruogo kwake. Tarira uwe, naruogo kwake. Tarira uwe, naruogo kwake. Tarira uwe, naruogo kwake. Tarira uwe, kubacha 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 kwake. Muchene, muchene, muchene. Muchene, muchene, muchene. Jesu adu muchene, muchene. Muchene, muchene. Mama adu muchene, muchene. Muchene, muchene. Baba adu muchene, muchene.
Hallelujah. Jesus. Tare nyungari batwe ne buchene tirokuremekeza ibangwanani simukirwa ine kuti muri Mwari tinokupa imbiri yose nokukudzwa muri muchene nguva dzose Mwari wedu muri muchene tinokuremekeza imangwanani ano iri nokukudzwa ngazvidzorerwe iri nokukudzwa ngazvidzorerwe pachigaro chenyasha tinoti muri muchene Mwari wedu muri muchene tauya kuzosangana neni mangwanani ano changamire simudzirwai nekuti muri Mwari pihwai mbiri muzita raJesu. Tibatirane pahymn 187. Chinjikano ndirero tsimereu penyu rinopodza voseshe vanouya kwe ipapo
Ngatisvikei patinonamata tese tichitenda Mwari nenyasha dzawo. Ngatisvikei patinonyengetera mangwanani ano. Mwari tinokutendai, tinokupai rumbidzo mangwanani ano. Tinokutendai nenyasha dzenyu dzepamuchinjikwa Mwari. Tanga tisina kufanira kana kukodzera Mwari pamberi penyu Mwari. Asi Mwari nekuda kwenyasha dzenyu Mwari wemasimba ose. Tinokutendai mangwanani ano Mwari. Makatifanirisa patisina kufaniriswa Mwari. Makatifanirisa patisina kufanira Mwari. Mwari makatisvika patisingakodzeri kusvika sevanhu Mwari. Nekuda kwenyasha dzenyu mangwanani ano Mwari. Tinokutendai mangwanani ano. Tinokupai piri yose mangwanani ano. Tinodzorera kukudzwa kwamuri mangwanani ano. Simudzirwai muchinda urugare mangwanani ano. Nezita neropa raJesu. In the mighty name of Jesus, we give you all the honor, we give you all the glory. You are worthy all the praise. Nezita neropa raJesu. In the mighty name of Jesus. Takamira kudaro. Taingokumbira praise and worship. Mungangotipa one more worship song. Tosvika patinoimba, tosvika patinonamata zvakare. Tichingotenda Mwari nenyasha dzawo dzekutifira pamuchinjikwa. Tichingotenda Mwari nenyasha dzawo dzekutikwanisa kutifanirisa patisina kufanira. Pane zvimwe zvatinowana muupenyu zvatisingadeserve. Asi nekuda kwenyasha dzaMwari tiri kuzviwana mukati muupenyu hwedu. Ngatingosvika patinoimbirwa nepraise and worship, tosvika patingonamata tichitenda Mwari mangwanani ano. Hakuna zita rakafanirwa kunamatwa. Hakuna zita rakafanirwa kunamatwa. Jehova wakafanirwa kunamatwa. Jehova wakafanirwa kunamatwa. Hakuna zita, hakuna zita, hakuna zita, hakuna zita, iko hakuna zita.
your name. Hakuna rimwe zita kuzeko zita renyu Jesu rakafanirane kuna matwa. Hakuna zomwe mambo watina kugamira kuzeko yemi uchinda erukare wari wakatendeka wari unanyaswa zinoshamisa. Iye ni mugere kwa chigaro chakutonga nesima. Aiwa Jehova iye niko ukakuzaizo kuita marine kuti muri mukuru maita henyu mangwanani ano enyasha ziri kuringana upenyu hwedu mangwanani ano. For your mercies are new to us every day. We thank you Jesus, we exalt your name, we worship you Lord, we magnify your name O Lord. Uri mutenda simutirwai namatwai mangwanani ano. Gereke gai guru bizei mangwanani ano. Gereke gai guru bizei Jehova ekuti muri mutende makambo fanirane kuna matwa makambo fanirane kurumbiska maita ishe mazishe mazita Jesu ekuti pira Remuchinjikwa erudo rwakadai maita henyu maita neropa renyu tinoshamba neropa renyu tinonaswa tinowana simba. For whoever believes in you O Lord shall never be put to shame. Makanaka muri muchene unoshamisa mazita. Ngatibatanizei maoko tichitenda praise and worship nekutiimbira zvakanaka. Takamira kudaro toda kuti ngosvika patinogamuchira iye atiunza pano, muchinda werugare anotifanirisa patisina kufanira. Muzita raJesu amen. Ngatigamuchirei mambo Jesu muzita raJesu amen. Takamira zvakare kudaro ndinoti ngosvika patinogamuchira muranda waMwari. Takapiwa panzvimbo ino muranda waMwari mufundisi naamai mufundisi Jiriji, our visionaries. Ngatisvike patinogamuchira muzita raJesu amen. Ngatigamuchirei baba namama wedu muzita raJesu amen. Mazvita tingatora hedu nzvimbo dzedu. Ndinoti ngosvika patinongogamuchirana mangwanani ano. Ndoda kungogamuchira wana baba naana amai wakwanisa kupinda muimba ino muzita raJesu amen. Ndozogamuchira wakomana newasikana chingonzwai kugamuchirwa pamuri muzita raJesu amen. Ndoda kuti ndigamuchiro zvakasarudzika church board yedu yepano inotungamirwa namufundisi Jiriji, our visionary muzita raJesu amen. Ndichigamuchirawo zvakasarudzika our departmental leaders, cell group leaders, ladies department leadership, men's fellowship leadership, deco, ushering, wese anongodzi mutungamiri chingonzwai kugamuchirwa mangwanani ano muzita raJesu amen. Ndinoti gamuchirewo zvakasarudzika tine ma-student pastors edu. Tina student pastor Mafakaza from all the way from Krugersdorp chingonzwai kugamuchirwa muzita raJesu amen. Togamuchirawo zvakasarudzika baba naamai Ngube all the way from Randfontein chingonzwai kugamuchirwa muzita raJesu amen. Baba namai Tiringe all the way from Westonaria chingonzwai kugamuchirwa muzita raJesu amen. Tina mai Sanodi all the way from Carltonville chingonzwai kugamuchirwa pamuri muzita raJesu amen. Tinoti gamuchiro zvakasarudzika wabva kuKrugersdorp, waripo here wabva kuKrugersdorp chingowevhai kana kusimuka pamuri tikuonei. Krugersdorp chingonzwai kugamuchirwa muzita raJesu amen. Tinawo here wabva kuRandfontein chingondiratidzai nekusimuka kana kuwevha pamuri. There you are. Chingonzwai kugamuchirwa muzita raJesu amen. Wabva kuWestonaria, warimo here wabva kuWestonaria chingonzwai kugamuchirwa muzita raJesu amen. Wabva kuCarltonville, pana wabva kuCarltonville here chingondiratidzai nekuwevha kana kusimudza maoko. Chingonzwai kugamuchirwa muzita raJesu amen.
Mangwanani ndinoti gamuchiro zvakasarudzika Sunday school yedu. Nhasi hawatinzwi wari kwakanaka uko. Sunday school chingonzwa yekugamuchirwa muzita raJesu. Amen. Tiri kuenderera mberi nekugamuchira. Pane waenzi here? Pane watanga kupinda nesu here? Kekutanga for the first time. Do you have visitors in the house? Wakadaro chingonzwa yekugamuchirwa. Tichazokugamuchirai zvakasarudzika mazuva anoteera mudzoke zvakare. Chingonzwa yekugamuchirwa muzita raJesu. Amen. Todosvikawo panguva yema-ministries. Tichangotanga nema-testimonies. Tina Gogo Gijima. I think she's from Krugersdorp, if I remember very well. Then wachingopedza Maibunya mongouya. Maibunya wachipedza Matipa Makanda ngaagadzirire auye. Matipa achipedza Sunday school and teens one item. Amen. Hallelujah, church. Church ya Mwari, hallelujah. Ndinokutendai zvikuru, ndinonzwa kuremekedza mufundisi baba namai Jiriji nevafundisi vese vari pakati pedu. Ndinonzwa kufara zvizhinji. Ndanzwa kufara. Ndisati ndataura hangu testimony yangu, I'm sorry yenyu. Nekuti zvandaona nemandiri nhasi. Mwari vakanaka vedu we. Mwari vakanaka. Ndinoziva tichitanga nababa. Takatanga tiri uko wanzi kuplate glass uko. A glass fit iko. Kukona uko tiri vashoma. Ndikazobvawo zvangu ndikasiya ndakundondawanawo basa kuRunback uku ndobva ndasiya. Pandakazodzoka ndakaona baba vakunoku futi. Chechi yakura. Asi nhasi Mwari vakanaka vedu we. Mwari vakanaka vedu we. Jehovha vakatendeka. Ndaona kubata kwaMwari kunoshamisa. Ndaona kubata kwaMwari makorokoto roadport. Murambe makadaro makabatana. Zvinongogonekwa chete neumwe. Kana tikangove paumwe tiri vatendi tinobura chakanaka. Umwe unoperekedzwa nerudo nai. Ndoda kukutendai. Ndoda kupa testimony yangu. Ndatoti ipo pano ndo payakafanira. Pa Big Sunday nekuti ndipo pano payo payakatofita ipapo. Nekuti mundofunga pandambotaura nchiti tichitanga tiri uko. Ndakanga ndiri mwana waitambudzika chaizvo. Baba namai vanozviziva. Vamwe veroadport vandaipinda navo vanoziva nhau yangu. Ndichitambudzika nekwandakanga ndichishanda kuofisi kwangu wokumakitchen uko. Ndichishandira maIndia akanga asina kumira zvakanaka. Ini ndichinowana basa handina kuziva kuti vane chisatanism chavo. Saka ndakanga ndiri panguva yokutambudzika nguva yese baba namai vanozviziva ndichichema ndichiinda ndichiita sei. Vachinamata neniwo ndichinamata mhuri yangu ichinamata. Asi Mwari wakanaka nekuti ndakazvikunda. Saka panga pangosara pamwe padiki pakanditambudza. Ndakatambudzika ndikaona kuti ndakamboti ko Mwari zvandinongofastawo. Ko zvandongobvisawo chegumi changu nai Jesu. Ko zvandongomuka usiku na3 ndichinamata. Ndakambosvika panguva yekudaro. Asi ndoda kuti nditi inini pane pashoma ndichirangarira mashoko akambotaurwa nababa. Kuti wamirira nguva yaMwari, the Kairos time. Mwari vanenge vachizviziva kuti uri panguva yakaoma. Asi chinodiwa kuve nemoyo murefu nepatience uri panguva iyoyo. Vanenge vachingotarisa kuti uchavarasa here kana kuti unoramba wakabatira pamupendero. Saka ndakangoramba ndakabatira pamupendero. Saka takazoti rino zuva rataenda kucamping. Kwatakaenda kumadzimai uko. Ndakanga ndisinawo zvangu tarisiro yekuinda. Nobva paitawo vana vaMwari madestiny helpers. Izvo Mwari aitoziya urongwa hwake. Nobva paita madestiny helper nobva andisimudza nobva ndati pfe pacamping zvangu ndasvika. Saka ndasvika ikoko Mwari wakanaka. Yakati yasvika nguva yedeliverance. Our visionary baba vachidhilivhara vanhu vachidhilivhara basa richishandiwa. Pachidaniwa vakadi huyai baba vachiita Mwari wakanaka. Saka zvadero pakazosvika time yekuti ndakati moziya Satani anokutongesa so. Pakanzi vanoda kuona baba 1-on-1. Baba munongoti poterera apo pane chiofisi chiri papo. Saka tatakawanda. Saka ndakambomira mongoziya zvana mbuya. Ndombodai gumbo ndaneta. Ndombodai takamirira kuti vamwe vabude.
ndomboti ini ndakusiya ini ndozoenda kumba kwababa ndonovaona chakamwe kamwe koti mira ndoti vedwe vanhu vese vakawanda ndakaita second last I think vanhu vese ava kuvangodiwa kungonzwira gogo tsitsi izvo aiwa zvamwari zvine process handiitika saka ndakazoti ndati pfe zvangu pana baba ndikati baba nyaya iya yasarira pakati ndinoti kana ndainzwa nzeve dzangu dzine zvairira zvokutoti kana ndakavata sometimes ndaigona kutotora chifoni ndochisamira kudai kuti ndisanzwe zvinorira izvi ndainzwa zvinorira kunge nyenze matacha zvakaitika kwenguva yakareba saka sometimes waiti ukaisa poka kudai nzeve inenge yakashama zvokunge moiti chiearbud richaenda rese dzichimbovhara sometimes saka ndakaenda ndikanogwadamana pana baba ndikati baba ndopasarira apa nyaya yekumaindia iya zvikanda baba gwadama mwanangu asi ndoda kuti utende chitenda ingonzwa mweya wako kungoti I'm healed ndikati okay baba ndatenda nobva vandinyengeterera saka vandinyengeterera ndakadzokera zvangu kumba kubasa kwangu because ndangoti ndichipinda murumu mandogara kudai my way nzinzi nejesu ndoita seiko ini ndatambudzika saka iko zvino mwari wakanaka vedwe ndapora I am healed that noise is no more I am totally healed I am happy I love you baba ndokudai baba vangu ndokudai mama ndokutendai murambe muri vakundi nekupfuurisa mwari achikupfuudzai mberi ndatenda zvangu muzita rajesu haleluya amen mangwanana anoda kutendawo mwari wakarongeka mwari wakanaka mwari wakanakisa mwari wakandiitira zvakanaka vadikani ndoda kumhanya ndikuita zvekumhanya nekuti mukana wacho ndatonge ndatotadza kuuwana but mwari wakarongeka ndoda kutenda mwari nezvawakandi. Come on, everybody, get your feet happy. Let's go. Come on. Where my islanders? Can some of y'all run down here to the front real quick? I gotta know who's in the building. Where my islanders? I need y'all to run down here. Come on, let me see you.
feet happy. Let's go. Come on. Where my islanders? Can some of y'all run down here to the front real quick? I gotta know who's in the building. Where my islanders? I need y'all to run down here. Come on, let me see ya. Come on, Jehovah, say it. Jehovah, you, Say it. I trust In you. in you. Say it, y'all. Oh Lord, Jehovah. Jehovah, you, I trust. Say it. I trust Show me how to do it, y'all. in you. I believe. Say it. Say it. I believe you. I trust. I trust Come on. in you. Oh, Lord. Oh Lord, Jehovah, you, Where y'all at? Come on. Come on. I trust in you. I believe. Say it. I believe You are the God of miracles. you are the God of miracles. You are the God of wonder. You are the God of wonder. You are the God all powerful. I believe. Say it. I believe. I believe. Come on, everybody, get your feet happy. Let's go. Come on. Where my islanders? Can some of y'all run down here to the front real quick? I gotta know who's in the building. Where my islanders? I need y'all to run down here. Come on, let me see ya. Come on, Jehovah, say it. Jehovah, you, Say it. I trust In you. in you. Say it, y'all. Oh Jehovah. Lord, Jehovah, you, I trust. Say it. I trust Show me how to do it, y'all. in you. I believe. Say it. Say it. I believe you. I trust. I trust Come on. in you. Jesus died on the cross. Jesus died on the cross for our sins. Thank you.
This little light of mine, I'm gonna let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. Let it shine, let it shine, let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. Let it shine, let it shine, let it shine. Jesus is the light, I'm gonna let it shine. Jesus is the light, I'm gonna let him shine. Jesus is the light, I'm gonna let him shine. Let him shine, let him shine, let him shine. I will stomp my feet and I will clap my hands and shout, shout. I will run around and I'll jump off the ground and shout, shout. I will stomp my feet and I will clap my hands and shout, shout. I will run around, I'll jump off the ground and shout, shout. This little light of mine, I'm gonna let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. Let it shine, let it shine, let it shine. Jesus is the light, I'm gonna let it shine. Jesus is the light, I'm gonna let it shine. Jesus is the light, I'm gonna let it shine. Let it shine, let it shine, let it shine. And I will stomp my feet, and I will clap my hands and shout, shout. I will run around and I'll jump off the ground. Let it shout, shout. Let it shine, let it shine, let it shine. Let it shine, let it shine, let it shine. Matthew 5, verse 16. Let your light shine before men, that they may see your good words and glorify your Father which is in heaven. I've got the joy, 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 joy down in my heart. Where down in my heart? Where down in my heart? I've got the joy, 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 joy down in my heart. Where down in my heart to stay? And I'm so happy, so very happy. I've got the love of Jesus in my heart, down in my heart. And I'm so happy, so very happy. I've got the love of Jesus in my heart. What else you got? I've got the peace that passes understanding down in my heart. Where down in my heart? Where down in my heart? I've got the peace that passes understanding down in my heart. Where down in my heart to stay? And I'm so happy, so very happy. I've got the love of Jesus in my heart.
down in the depths of my heart. Down in the depths of my heart. Down in the depths of my heart. I've got the wonderful love of my blessed Redeemer way down in the depths of my heart. Down in the depths of my heart to stay. Let's go. So happy, so very happy. I've got the love of Jesus in my heart, down in my heart, and I'm so happy, so very happy. I've got the love of Jesus in my heart. I've got the love of Jesus in my heart. I've got the love of Jesus in my heart. Isaiah 48 verse 18. If you had obeyed me, then peace would have come to you like a full flowing river. Good things would have come to you again and again, like the waves of the sea. Hallelujah. Alright, pakati pedu tine vakomana 3 ava vakadzakiswa pasasati vaimba inoita hondo. Hanzi inonzi boys band. Hallelujah. It is coming for my heart. Things are coming to you, Lord. All the things that you have done, I'm grateful for your love. I give you the praise. It is coming for my heart. Praise and thanks are to you, Lord. All the things that you have done, I'm grateful for your love. I give you the praise. I'm counting my blessings. I can just keep it to myself. All the things that you have done, I'm grateful for your love. I give you the praise.
Hallelujah. Thank you. My teenagers, are we? Teenagers, changopa kana teenagers achipedza Krugers to praise team mauya. Krugers to praise team achipedza Run Fontaine praise team over mauya. Mongoya in that order. Hallelujah. I want to sing a song for you today. It's called Onaga. Onaga means it is working. So in your situations, you say Onaga. Amen? Amen. Come on. Things are breaking for my sake. Mountains are moving for my sake. Walls are falling for my sake. Everything is working for my sake. Come on, walls are falling for my sake. Mountains are moving for my sake. Chains are breaking for my sake. Everything's working for my sake. Children of God. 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 Will you shout hallelujah? Shout hallelujah to the Lord Most High. Hallelujah, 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 hallelujah. Onaga, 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 Onaga. Is it working? Is it working? Is it working? Is it working? Onaga, Onaga, Onaga. Is it working? Is it working? Is it working? Yeah, bro. Chains are breaking for my sake. Mountains are moving for my sake. Walls are falling for my sake. Everything's working for my sake. Walls are falling for my sake. Mountains are moving for my sake. Walls are falling for my sake. Everything's working for my sake. Children of God. Children of God. Children of God. Children of God. Krugers to praise team. Wachipedza Run Fontaine praise team. Waribe?
Run Fontaine Praise Team. Kurugadziro pechigadzira. Run Fontaine Praise Team. God, yo. Very big God, yo. He's so good, he's so great. Very big God, yo. He's so good, he's so great. Very big God, yo. I said, very big God, yo. Very big God, yo. I said, very big God, yo. Very big God, yo. He's so good, he's so great, yeah. Very big God, yo. Oh, I'm a winner. Yeah, yeah. Yes, I am a winner. I am a winner, winner, with the spirit of the Lord. Shineke, with the spirit of the Lord. Shineke, yes, I am a winner. The devil knows that I am a winner. Yes, I am a winner. The devil knows that. Shineke, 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 Muluwatsu, Shineke, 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 Mawukwop, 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 Manjwa, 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 Manjwa. Yes, I'm a winner. The devil knows that I am a winner, winner, with the spirit of the Lord. Chineke. Hey, this God is too much, but I love you. Shineke, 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 Shineke. Musitala Jesu. Hallelujah. Chinokukwazisa ese Run Fontaine musitala Jesu. Amen and amen. Hey, mufaro wedu kumira muzichechira kakura kudai. Jesu ngarumbizwe. Hallelujah. Ndiye mwarika uyu. Hallelujah. Thank you, Jesus. You are a kind in a matter varumekan. Jimmy a kind in a matter varumekan. Jimmy a kind in a matter varumekan. A kind in a matter varumekan.
Simba sunguruka. Utana wandina wanda kabiwa nase. Utana wandina wanda kabiwa nase. Sosa satina sota kabiwa nase. Vana watina vota kabiwa nase. Iro basara mina roma kabiwa nase. Sakara kainde nama barume kani. Gimira kainde nama barume kani. Kainde nama barume kani. Kainde nama barume kani. Chacho, Bodu Rusu. Dominator, in territory. I dominator, in territory. Hey, I dominator, in territory. I dominator, in territory. Toda kutenda wese waona zvekuita muimba yaMwari. I think Krugerstop wasi ready nhasi handiti. Mangwanani ano ndosvikawo patinokwazisa mudzimai. Ndakapiwa mudzimai naMwari newana. Ndongosvika pandinokwazisa mudzimai wangu muzita raJesu. Amen. Takasimuka tese. Ndosvike patinosimuka tese. Ndosvike patinogamuchira muranda waMwari, mufundisi wedu, our visionary watakapiwa panzvimbo. Ngatibatanidzei maoko wachiuya kuzotora nzvimbo yawo. Ngatiomberei kusvika wasvika. Hallelujah. Turn to the right, turn to the left and smile. You can afford a smile. Kumba vasiya kuine zviriko asiwe uri pano. Amen and amen. Patiri kurangarira kuzvarwa kana kuti kuzvarwa nekukura nekuzofa kwamambo Jesu. Regai nditendere secretary vape zviziviso ndakamira navo side by side nekukurumidza nhamo yedu hombe nekuti tine muviri washe nhasi. Saka toda kuzotraya zvakare kubata nguva. Tikazosvika na2 tinogona kuremedza vamwe vasiya vaita maappointments kumberi. Anditi saka da kuedza kutraya kuzobata nguva dzekupedza.
Hallelujah. Ngatigare hedu pasi kwekanguva kashoma-shoma. Aiwa regai titende baba mutu aseko ari kutityaira muzita raJesu. Hallelujah. Namai tingoomberera maoko tingoti muri kuita zvakanaka, muri kutityaira. Hallelujah. Regai ndipo ruremekedzo rwangu kuna baba, kuna dhedhi vandakamira navo. Hazviwanzoitiki zviri kungoitika nhasi chete kuti vanenge vakamira vari pasure. Regai ningotendawo vabva kumasangano akasiyana-siyana. Zviziviso zvedu zvanhasi zvakamira zvakadai izvi. Mangwana hatina fasting, tiri kungonamata, tiri kudzimba, tichinjoya Easter Monday yedu nemhuri, tiri kudzimba muzita raJesu. Amen. Musi wechishanu tine Zoom couples meeting yedu, muchatumidzirwa link pakati pesvondo, especially kuma Thursday ikoko kana kuti Friday morning tosangana tichitaura pamusoro pezvemhuri. Baba vanenge vachitidzidzisa maringe necouples yedu. Chiziviso chinotevera chakanangana nevanoda counseling nekuona munhu waMwari pano. Mufundisi vanenge vari pachechi musi wechipiri kubva na9 AM kusvika na3 PM. Vanoda kuvaona makasununguka kuuya kuchechi office, vanogona kuita maappointments. Itai kana makabatikana panguva kuti zvikuitirei zvakanaka muzita raJesu. Amen. Tinewo youth camp musi wa6 to 8 May. Mayouth utungamiriri hwenyu huchakupai zvizere maringe nekempi iyoyi. Tiri kutarisira kuti masvondo anouya aya muchazenge muchiuya muchipa item inoenderana neurongwa hwamuinawo ihwohwu. Regai nditi pakalenda pedu kune vakaritarisa tine all night musi wa22 April. Ngatiuyei tese tinamate Mwari usiku ihwohwo, Mwari vachingotiitira zvakanaka. Uye musi wa24 kureva kuti Sunday tine baby dedication nebaptism. Ndofunga vanoziva maitiro atinoita, vane vana kana kuti vari kuda kubhabhatidzwa kana kuti vane vana vari kuda kudediketwa, nyoresai mazita avo kana kuti mazita enyu kwandiri kana kuti munapa kuna CCN information desk uku. Zvigotiitira zvakanaka kuti patinenge taakugadzirira urongwa hwebaptism zvingotiitira zvakanaka. Handichatauri zvangu kuti muri kubhabhatidzirwa kupi, but regai ndichasiyira mufundisi vazotaura. Ndo vanonyatsogona kudescribe kuti zvinenge zvakamira sei. Sunday school yedu iri kutarisirawo vanoda kuti joina. Iye zvino tiri kuedza kuorganize oro kuti tizviorganize. Taane pakati kurei, saka tine maclasses 4 ari kutsvaga varairidzi. Chikurudziro chedu ndechekuti hatisi kuda kuti munhu arambe achienda kusunday school gore rese. Ngati akaenda kusunday school zuva Sunday imwe chete pamwedzi, mamwe masvondo 3 anga ari kuno achishumirwa. Hallelujah. Saka makasununguka kuti mutibatsire. Handichatauri zvangu kuti ndina baba vandiri kuda kurekruta vandakanzwa kuti vakanga vari kusunday school. Saka ndichazongoti baba uyai tozongoditaidzira mumwe musi. Hallelujah. There is a scheduled Ladies Sunday and Family Day musi wa8 May. Madzimai neutungamiriri hwenyu mugadzirire. Zviziso zvinotevera of course zviri tichingoendera panyaya yemadzimai. Madzimai ari kutengesa mabhareta akaita serandakapfeka iri. Ana baba zvakare, ana mai vanoda kutenga, hanzi onai CCN ku information desk. Zvakare madzimai muri kukurudzirwa kuti mubvise monthly subscriptions yenyu anoita ma50 pamunhu. Zvakare hanzi kune fasting yemadzimai svondo rineri musi wechina. Prayer points achaiswa WhatsApp group uye muchabreaka fast iyoyo kudzimba dzenyu. Mama Jiriji vanenge vachiona madzimai pachechi kubva na10 AM kusvika na3 PM musi wechina vhiki rino iri. Vanoda kuvaona makasununguka kuita saizvozvo kuuya pano pachechi kana kuti moisa an appointment yekusangana navo. Tiri kukurudzirwa kuti vane zvegumi zvavo nezvipo tinongobvisa nenzira 3 sezvatinoita. We transfer into the church account, we do my ATM deposits
uye tinouya tobvisa pano panguva yeofaring tichinyora pamaenvelope kuti zvakamira sei. Vanenge vaita maATM deposits kana maEFTs, maelectronic transfers, munokurudzirwa kuti munyore kuti ndimi ani aita transfer, kuitira kuti vari kuita zvemari dzedu zvizovaitira zvakanaka. Regai ndipedzise nezviziviso zvinotevera zvandinazvo. Hanzi vanouya kuintercession inotanga na8:30 Sunday yega yega. Munokurudzirwa kunzi mushandise dhori riri pakona apa kupinda murumu iri kunoitirwa intercession. Mukaenda nedhori kuko munogona kunge muchirwisana nemadhoo asingavhurike nguva iyoyo. Munopinda padhori rinenge riri papapa. Hanzi mukaona rakavharwa, hanzi hatisati taane zvekunyoresa kuti closed on account of weather, kana kuti closed nekuda kwekuti mune zvakakosha zviri kuitika mukati. Tingovhurai mupinde muita sei, mupfuurire mberi nekunamata. Hallelujah. Veevangelism vari kukurudzirawo, vari kutsvagawo vana baba kana kuti vakomana vakasununguka pakati pesvondo. Hanzi nababa Mashawa ndioneiwo vari kuda kuisa maposta mudunhu rino iri. Vakasununguka vana baba kana vakomana, mubatirani nababa Mashawa pakuisa maposta around here. Ndaudzwawo nemen's fellowship kuti muri kukurudzirwa kunzi mubvise masubscriptions enyu kana musati mabvisa ma50 pana baba wega wega. Ndaziviswa zvakare ndichipedzisa kuti vana baba patakaenda kukempi pane vakaita mapledges erobhu yababa vasati vagadzirisa. Hanzi gadzirisai, especially vekumasub assembly vanga vasiri kukwanisa kubatika around here. Hanzi mukana ndiwoyu. Ndaziviswawo nevanotungamirira men's fellowship. Ishe vamasimba ose vakuitirei zvakanaka. Hanzi tirambe tichingochengetedzwa naishe naye. Mwari vatiitire zvakanaka muzita raJesu. Amen. Baba dziuyai zvenyu. Hallelujah. I want my pulpit a little bit off. Vatungamiriri iswededze kunopuchana. Nautenda Mwari pamwe chete nababa namai Mutwasekwa vanga vachicheya, pamwe chete naProfesa Nyabadza vanga vachipa zviziviso. Maprofesa chete ndiye ane mabasa anotaurika papulpit. Handizivi kuti wai, kuti injiniya nhingi vanga vachicheya, kana kuti mudzidzisi nhingi, kana kuti accountant nhingi, vanhu vanovhura maziso kuti kondo yaakutambwa iri. Asi zvakareruka, rinoita kunge zita rake. Kana kunzi profesa. Kune vamwe vanongoona kuti zvekudzidza zvinonetsa kubva angogara amuti Profesa Jiriji. Anongoberekwa aine title yakadaro. Kuzoti aenda iri kuchikoro kana haana zvinosangana kumberi ikoko. Mwari verugare vachikudzwa. Kana azoita profesa onzi profesa. Amen and amen. Mwari verugare ngavakudzwe. Takaitirwa zvakanaka pakati pesvondo. Kumba kwababa namai Charamba. Vepano kwete vekuHarare. Takaropafadzwa nemwana mukomana anonzi Daniel. Kwaane mwana mukomana kumba kwababa namai Charamba. Mwari vakatiitira zvakanaka. Uye ivo vanoteerera kuparidza kundo the easiest way to fill up the church. Vasati vapedza basa, shandai, chechi yakura. Pane bhebherumu isina vanhu, kune Sunday school isina vanhu. Ngatiitirei zvakanaka basa rashe. Mwari verugare vachitiitirawo zvakanaka. Vamwe munofunga kuti magumaka muchitovharira maminista mukati. Izvozvi vana zvinouya kwekupedzisira izvi, nyoka dzaneta zvine nyasha dzazvo. Zvivana izvozvozvo. Plus unenge uine chiteddy bear chako kuti vamwe vese vakura vaenda wosara nechimwe chokutamba nacho. Zvakatinakira izvozvo. Handizvere. Imboitai venyu vokura mozoita umwe yokuti pamazuva enyu ekukwegura mune muine wekutamba naye Sara akazongopiwa Isaac pamazuva ekudi kuti vapote vachitamba naye. Chine chichibvunza kuti what is this white thing in your head? Hallelujah. The church is open for prayers midweek.
let's use this facility as much as we can. Now hapasina need yekutaura kuti hakuna unochengeta mota yangu zvazodii. You come in, you park, Brother Isaac okuvhurira, you go straight to the prayer room, you pray, you go. Andika ngatishandise this opportunity to pray midweek. Vanhu ndapane chimwe chinhu chandakatozodzidzawo this weekend as I was meditating the word of God, ndikaverenga how the temple was used. Hakuna munhu aipinda mutemple straight to where they are going. Waipinda wopinda mukaroom kawaitanga wambotaura nyaya dzako, then you walk over. Saka I think it's a good thing ukapinda muchurch, usati waenda kure, just go to prayer room, say a word or two, then go where you are going. Rega kupinda pa church semunhu apinda muclub, you walk in, you walk out. Walk in, kneel down even for a minute, speak to the Lord. Thank you, Lord, for the day today. Ndasvika panguva yeku panzvimbo yekunamatira. Then you do something. Ndakatodzidza something. Even vanouya praise team, vanouya kuya, whoever comes at church. As I was reading the word Maneru, how was the temple used? I learned it yesterday. Could you don't just walk in church, you do your business. You walk, you pray, you do your business. And it you walk, you just make a 5 minutes prayer or even a minute prayer, just 1 minute. Then you proceed with your work. Even I think it's a good thing. Start your day by prayer, finish it by prayer. Uchishika enda ungonowana 2 minutes zekunamata. Wapedza kubuda another time to pray. The more we pray, the better we become. Amen and amen. Then intercession muswe Sunday ngati uye ine uwandu hwedu vanhu vari kuisa ma-app usina patinombokuona uchinamata. Hatingaite demo rinongonzi demo risina parakamboonekwa kuti rakatemawo. People who are part of the intercession team, we are intercession kwacho. Andizvere apu yaunoita kana isina chekuita nechechi iri yako iwe nemukadzi wako, usaise pagrupu, ndeye kumba kwenyu. Yepagrupu ine chekuita nevamwe vanhu vari nani other than you. Andika yekumba kwenyu yakafanana nemunamato wesadza, itai henyu muri ikoko modya sadza renyu monakirwa naro mogumira ipapo. Andika vari kuisa ma-app by group. Even ukatadza every Sunday, but one now another Sunday that you make an effort to pray. Andizvere even ukatadza every pamwe pacho haugoni Sunday, you are an intercessor. We are to church midweek. One now paunomboti you are an intercessor, you are fulfilling the title. Nekuti hakuna teacher asingaendi pamberi pevana. Andika a teacher must teach. Vari ku intercession kuma assemblies kwamuri ikoko, wanao paunoonekwa uchinyengetera. Andizvere midweek, come to church. Pamwe pacho Sunday we go nema commitments, come and pray. The more we pray, the better we become. Prayer answers things. There is power in prayer. This applies nema leaders of all assemblies. Haugoni kuitwa leader anongoonekwa uri pamberi pevanhu tisati ambokuonawo paunonamata. Ma leaders muri kundinzwa, pane pamwe patofana umbokuonawo uchinamata kuti ukwanise kumira pamberi pevanhu. Unozotungamirira vakazodzwa kukudarika. Pakaoma. Unenge uchitungamirira munhu anonamata better than you, anonzikwa naMwari better than you, ane understanding better than you. Bofu richitungamirira vanoona. Vari kuleadership pray. I encourage you to pray. Vepano paruta poti handiziva hangu kwa maincube. Ndikaona musikana mati ndinotuma madhimoni kuti aite hasha akukwature hysteriki. Pane chita deliverance paya uchimhanya ukambonzi kavara ukadona. Youth inenge ichiona inozodhila newe after service. Vakutaura kuma social group kwako vakukushanda. Why? Unenge wazvirerutsa pachipo chemabvi. Let's pray. Kwete ma leaders chete munhu wese pray. Amen and amen.
Brother Tadiwa Tongona 10-16 today. I've got so many birthdays in April. There he is. I've got so many birthdays in April. Mwari verugare vachitiitira zvakanaka. Umwe ari kuti rangu harina kudaidzirwa. Muri comrade chamakanyuka hamuna vamataura naye. Andika comrade chakanyuka havana procedure, havana vanotaura naye, havana vanokumbira, vanongomera sehohwa. Andika Mwari verugare vachitiitira havo zvakanaka. Pana vanonzi Sister Stefina Mangoro vakangouya ndikatadza kuvagamuchira zuva ravakauya. Baba Mangoro vave baba. Muri yavo iripo here nhasi, just wave. Maisi yakumba nhasi. Alright, vakaimiririra. Mukoma Rei vave baba. Ndiri kushandawo komana kuti Rei anoroora kutoita baba, kudzikama kuita matama. Ndiri kushanda. Ndiombererewo maoko samufundisi. Vana Zviko nana Krisi vaita kudzikama. Ndiri kushanda. Ndo vane chirongwa chekuzadza chechi zvakareruka, hatisi kuvagombedzera. Hallelujah. Mwari verugare vachitiitira zvakanaka. Invite friends. Muswe Friday tine all night, which means our couples may strain my voice. So I will suspend couples for the sake of all night. Saka ngatiuyei neuwandu hwedu ku all night. We will try by all means kushanda nema-cell leaders kuti tihaye makombi ma-respective areas. Tiri kuzviziva, we are out of town a bit, but chaita board meeting yedu, it's one of the priorities yatichanga tichigadzirisa nyaya ye-logistics from the rank to here or from areas dzinokwanisa kuzadza makombi from there. Tichatuma one of us to go and discuss nema-rank marshals. Kuti pano paite destination yekuti mamwe makombi aperere pano. Vane dzimotikari panopera service. Zvakanaka kungopfuura uchidropa munhu pa taxi rank kana pa Westgate. Do not be mean. Mota ikasviba inogezwa. Muri kunzwa zvandinotsanangura. Mota ikasviba inogezwa. Ngaisvibiswe ichiita basa rani raMwari. It's a nice thing. Vamwe muri kutoramba nedzakasviba kare. Dzishandisei kuti Mwari vakupei dzinogezeka. Sorry yenyu kana paine vandatsika. Zvingoroma ndiri kupota ndichitaura chokwadi. Iwe unonyatsoona kuti mota iyi pendi yayo haichagezeki, yagara yasviba kare. Ichokwadi, handisi kukunyebera. Unoona kuti papendi yacho hauchazivi kuti iorange, ikrimu, iwhite. Takura vanhu Jehovha vakupe ine kala imwe chete. Iwe usazozvidzokorore, ini ndindadaro. Chirega kuzorangaridza kuti yako ndo yanga itarwa namufundisi. Siyana nenyaya isiri yako. Hallelujah. Ndiri kukura ka, you know, now baba namai Ncube vafundisi, Miss Mavakaza vafundisi, Tiringa is about to be a pastor. Maisa vamwe vacho vaisachena machenero akadai, vakuchena zvokuona kuti denga rakazozarura manje. Vabacho ndikasazvipa maruva akabvundebvu dzakutochena idzi, vanhu vasi kundipembedza, regai ndimbozviombererawo ndega maoko. Mwari vegare vachikudzwa. It's good. Hakuna chinhu chinonakidza sekuona vana vachikura. That's one of the dreams that every parent has, spiritually and physically. Ukaona vachikura. Ndaitaura nemwe hama ichitaura hanzi unoona mutineji achirova rofu so akavhura chingwa paimbe kuti atore dzada kudya, ari kubuditsa chaasi kuda kudya, ona kuti abuditsa 2 murofu aidzosera mubhini, the rest aenda nacho patafura. Unenge uchinyatsonzwa sababa kuti yes, mai vachifara, tiri kushanda, vakomana vari kurova.
Saka, it's the joy when you see people growing. It's the joy when you see people getting. Muroi chete ndiye anofarira kuona vanhu vachidzokera kumashure. Vese vanonamata vanofarira kuona vanhu vachienda kumberi. You see what I'm saying? Ukaona munhu achidrive usarwadziwe hadziperi kwadzinogadzirwa, iwe unotengawo. VeToyota vakakumirirai, veBenz vakakumirirai, veFord vakakumirirai, Nissan yakakumirirai, but kwete Deu, havana Deu ngatimbosiyanai nawo. Zvike zvinombouya pfungwa dzangu ndauda kuparidza so zvitauriki pane vanhu rikaiti pasitete zvekushoni. Kune mamwe mazita emota atichakubvisirai mumemori menyu, toita mamwe atichakuisirai mupfungwa dzenyu. Alright, Mwari ngavatiitire zvakanaka. Vanoshanda kumiviri vashe hande tinomira kumashure kuti tiite zvimiri washe praise team muchiuya kumberi, Mwari vachitiitira zvakanaka. Vanosevha paota hande tinomira patinosevhera tiri, Mwari verugare vachitiitira zvakanaka. Rei ndipiro baba mtu wasekwa one mic yanga ishanda kunuku in case if patinotora muviri washe tinenge tichiita semucherechedzo wekurangarira is a sign of remembering the death and the suffering of Jesus for the remissions of sins on the cross. Saka anototaura iye mushoko rake kuti rambai muchiita izvi muchirangarira rufu rwangu, kureva kuti rufu rwake pamuchinjikwa rwaive nemeaning kwatiri. Isu sevanhu regai ndikumbire munhu wese atore a moment of silence wana paunogadzirisa ukama hwako naMwari, kana paine patisina kumira zvakanaka, wana mazwi aunotaura naMwari mangwanani ano semutendi, semunhu anogamuchira Jesu, ungowana mazwi aunotaura pamberi paMwari. Iwewe semunhu, just find something that you say before him, kuti patiri kutora muviri washe dzimwe nyaya dzedu dzigadzirike zvakanaka. Tiri papo, simudza ruoko rwako kunashe. Baba, ndinokutendai nechipo chemwanakomana wamakapa kunyika yenyu sechibayiro, kuti isu sevanhu kubudikidza nevakatitangira kugara, vakanga vaine zvivi, vaitadza kunzwa izwi renyu nekurirarama, mukatendera mwanakomana wenyu kuuya panyika kuti isu tigosunungurwa kubva kuzvivi, even kubva kune mimwe mweya isiri mweya wenyu Mwari. Mangwanani ano sekereke Baba taungana, takabatanidza moyo yedu nekutenda kwedu kuti muri Mwari vakaitiitira zvakanaka, mukaenda pamuchinjikwa mukatifira kuti isu tigova vatsvene. Tinokutendai Mwari, tinokuremekedzai, taakudzokorora tsika yenyu Mwari yamakatikurudzira tichirangarira rufu rwenyu, muzita raBaba neremwanakomana neramweya mutsvene. Amen. Vamuti vasekwa, be ready for me pandinenge ndichitaura imi muchizadzisa muri ikoko,
Mwari verugare vachitiitira zvakanaka. Vabamiswa vasekwanasi vakamira mutsoka dzavice chairman. Vice chairman vakaenda kumusha with family responsibility. Havana kudzingirirwa kumba namai masuka aiwa. Alright, Bible shoko raMwari rinoti, for I have received from the Lord what I also passed on to you. 1 Corinthians 11 verse 23. The Lord Jesus, on the night he was betrayed, took bread, and when he had given thanks, he broke it. Tinokutendai Mwari wamasimba ose, tinokutendai Ishe Jesu nemuviri wenyu wamakatipa kuti tigova vatsvene pamberi penyu. Tamira patafura yenyu Jesu, iropafadzwe nemi patinotora muviri uyu tigokwaniswa nemi muzita raJesu. Amen. Amen. When he had given thanks, he broke it and said, "This is my body, which is given for you. Do this in remembrance of me." After supper, he took the cup, saying, "This cup is the new covenant in my blood. Do this whenever you drink it in remembrance of me." Alright, vana baba nana mai vari kuota vakuunza muviri vashe pamwe chete neropa rashe tichiimbirwa nepraise team. Kana wapedza unodzosera again in the same manner that they come through. Tichiimbirwa nepraise team takamirira kugamuchidzwa muviri washe pamwe chete neropa rashe. Isu hatisi kukupai ropa muchagamuchirawo. It's a drink and a biscuit that symbolizes the bread, the flesh and the blood of Christ. Tichiimbirwa nepraise team. Fire, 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 Pagorogota Jesu. Fire, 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 Gota Jesu and fire, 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 Gota Jesu. Fire, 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 Pagorogota. Fire, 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 Gota. Fire, fire, fire. Go Maraka Neuka, Deu, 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 Deu.
deuka. Deu, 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 Jesus. Fire, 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 pakorokota. Fire, fire, fire. Roparaka deuka. Deu, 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 Jesus. Roparaka deuka. Deu, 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 deu. Roparaka deuka. Deu, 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 Jesus. Fire, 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 pakorokota. Fire, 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 kota. Fire, fire, fire. Roparaka deuka. Deu, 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 deu. Roparaka deuka. Deu, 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 deu. Roparaka deuka. Deu, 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 deu. Roparaka deuka. Deu, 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 deu. Fire, fire, fire. Fire, fire, fire. Fire, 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 pakorokota. Fire, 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 pakorokota. Fire, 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 pakorokota. Fire, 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 pakorokota. Fire, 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 pakorokota. Mambo Jesu watidaita kuchitwa chake chekuu tomirase akuto haleluya mambo hapo mambo hapo mambo haya
pane here pasati pasvika chingwa kana waini, pasati pasvika muviri washe? Simudzai maoko vanenge vasati wawana muviri washe, wasati wawana waini. Shakaiba Vana baba ndakakumirirai mudzoke panzvimbo yenyu. Vanga vachisevha muviri vana baba ndakakumirirai mudzoke panzvimbo yenyu. Chafara pakutiwo aishe Tese tinamate. Baba, tinokutendai nenyasha dzakadai kutitendera kutora muviri wenyu nasi pamwe chete neropa renyu tichirangarira nguva yamakatakura kuturwadziwa nezvinorema zvedu pamuchinjikwa. Nasi takamira sevana tichitenda nyasha dzeupenyu zvaida kutiuraya zvakatadza nekuda kweropa renyu, zvaida kutitorera upenyu zvikatadza. Sekereke Mwari wekudenga tinokuremekedzai, tinokupai mbiri yose nenguva yatave nayo nemukana watave nayo
wekutora Mwari wekudenga muviri wenyu neropa renyu tichirangarira zvamakatiitira pamuchinjikwa muzita nemuropa raJesu. Chechi yese iti amen. Patinotora muviri washe tinoshandisa the spirit of excellence. We need to be decent, we need to do it in remembrance. Ndakaona kuti vanhu vanoremekedza vakafa vavo kudarika kuremekedza rufu rwemuchinjikwa. Vamwe vanenge vachitaura nyaya, vamwe vanenge vachiremindana tumastories twavo. 9 out of 10 people don't really know when they are blessed or when they are cursed. But you know now that I'm cursed or I'm blessed. But when you pick the blessing or the curse, most people don't know whether today I'm blessed or I'm cursed. But when you are cursed, you can actually experience the curse. When you are blessed, you can actually receive the blessing. 9 out of 10 ndakaona kuti chinokanganisa vanhu going forward is the level of seriousness and when you become serious. Ndaitaurira vanhu ndikati dai vanhu vakuru vari muno vaidzoserwa kuchikoro kunodzidza zvakare, vazhinji vavo vainyatsopasa. But panguva yelevel yavaifanira kuva serious, they did not become serious. You are a total summation of the decisions you make. You are a total summation of the decision you make. The decisions we make, most of them, they are very critical. Whether you are young or you are old. Unfortunately, my mistakes ever highlightwa, ever bereke highlightwa. But older people make more mistakes than the young ones. But nekuti munhu akanzi munhu mukuru, vanhu vanobva vafunga kuti munhu mukuru. Can I repeat this? If you analyze your life, what Satan akashanda papi, inini akashanda papi, unoona kuti pakashanda Satan pashoma pane pawakashanda iwewe. Asi kana teunamata mweya weurombe, Satani siya upenyu hwangu, but pamwe pacho Satani achatotaura kuti iwewe I was not there. Iyi ndeyako iyi. Inanda ukupa hope muso wangu wakararama. Wakutsira because une nungu. Tarisa munhu ari padhuze newe uti Mwari ngavandibatsire ndiite ma decisions ari critical. Mwari ngavakupe wisdom, ma decisions atinoita, ma decision chaiwo atinoita, mamwe acho ari very dangerous. Murikuza ndoita taura. I always look at a person ndichita counseling. Ndonyatsoona kuti apa pana Satana. This is the person. Uona kuti apa pafamba mweya wetsvina. Todzinga. Ko iwewe todzinga futi. I am telling you, pakunamata, church has become a house of consolation. Tisingataurirani chokwadi kuti apa hapana Satani shamwari. Parikuda a little bit of working hard or a little bit of reasoning apa hapana Satani. But kuchechi tokoti zvinhu zvese zvinokonzerwa naSatani, zvinhu zvese zvinokonzerwa naSatani. Zvimwe zvacho hazvina kana Satani mukati, zvinewe mukati. Ndaitaura nomwe munhu midweek, fundisi ndinamatireyo, namatai chakati nechakati ndikati izvo handinamati shamwari. Stand up, work. Azvidi kana prayer. Kuna munhu ari kutoti mufundisi upenyu hwakandiomera. Iwe ndiwe wakaoma, upenyu hwakapfawa. All right. Ranaka, Rajesura, Kandishamba, iye waka. Ndidzidzisa kurinda no kuteura. Ranaka, Rajesura, Kandishamba. Rakanaka irozua, ranaka tenda kunashe. Moyo wangu fara zako wakatauka nisona. Ranaka Kurinda no kuteura.
chitendaro changu kutenda kavane okutini we worship you, mighty God. Zizi ezi zamira to oka ishozirwa amen
Zakaona. Baba wangu Simba. Baba wangu muzita ra Jesu mweya yedu inokusimudzirai Simba Remuchinjikwa ngarirarame kwatiri mangwanani ano. Nyasha dzemuchinjikwa ngadziberekere panzvimbo ino. Baba wangu nezita ra Jesu, we decree the power of Calvary, the grace of Calvary, in the mighty name of Jesus. Baba dino declare nyasha dzemuchinjikwa mangwanani ano ngakuburukire nyasha dzemuchinjikwa mangwanani ano. Simba Remuchinjikwa mangwanani ano kuzodza kwemuchinjikwa mangwanani ano. Baba wangu nezita ra Jesu, we want to see your power. Let your glory manifest. Nyasha ngadzionekwe mangwanani ano. We worship you. We worship you. We exalt your name. Zita renyu ngarikudzwe. Nyasha dzemuchinjikwa dzirarame. Simba Remuchinjikwa rirarame. Vakatapwa ngavasunungurwe. Vane umweya yakavagara ngaivareke. Nezita ra Jesu, we worship you. We worship you. Riamanarabakaushuma. Tendera mweya wako kungoti yawe. Timboti Mwari ngavauye vaite zvavanoita vari vega. Patiri kuvarangarira kufa kwavo mangwanani ano. Simba Remuchinjikwa ngarirarame. Nyasha dzeKalvari ngadzirarame. Tendera mweya mutsvene kutaura newe mangwanani ano. Mutendere Simba Remuchinjikwa ngarirarame pakati pedu. Nyasha dzemweya waMwari ngadziwe pamusoro pako. Kuzodza kwake ngakurarame. Zvisina kukwana ngazvikwane. Zvakaramba ngazvizadziswe. Tinotenda muna Mwari vanonambidza zvakaipa. Tendera mweya mutsvene kutaura mauri. Mutendere ashumire kuupenyu hwako. Mutendere areve chaanoreva kuupenyu hwako. Mweya washe, mweya washe, mweya washe, mweya washe. Taurai mangwanani ano kuupenyu hwedu. Holy Ghost fire, the Spirit of the Lord. Mweya washe, mweya washe, mweya washe. Ngashumire kwauri mangwanani ano. Mutendere abate upenyu hwako. Mutendere agadzirise zvisiri panzvimbo. Mutendere ashumire kuupenyu hwako. We worship you, Lord. We exalt your name. We glorify your presence. Mighty man of war, Lion of Judah, we bow down and worship you. Yahweh.
tonight. But only you can. Mighty men of war, hey, Lion of Judah, we bow down and worship you. Lift up your hands wherever you are. Yahweh, Yahweh, come into Waro, mighty men of war, Lion of Judah, we bow down. Somebody bless the name of the Lord. Zitarenyo gare gorubitse murubitse. Zitarenyo gare simutsirwe. Zitarenyo gare bakocha. Zitarenyo gare remeketswe. We bow down. We worship you. We bow down. We worship you. We bow down. Zitarenyo gare kutswe. Zitarenyo gare remeketswe. Itai pakati pedu. Shamuno itai mimoka mngari. Shino kone kwa nemi Shino itwa nemi moka mngari. Thank you, Jesus. We worship, mighty, we exalt your name. We glorify your name. Oh Lord. Uzitara Jesu. Thank you, Jesus. Hallelujah. Chimbombelera Jesu mawoko. Zitara mwari wedu ngari kutswe. Muzitara Jesu. Hallelujah. Just wave unto the Lord.
I feel like worshiping and I'm realizing it's already 4 o'clock. You know, he can do what we cannot do. Amen and amen. Pamuchinjikwa dzichiona mashura ndirozi dzakatadza kuona zvadzaiona dzikadzikisa meso, nezuva rakatadza kuratidzira rikati kune mukuru waturikwa padanda, tisati tavepo akanga aripo, hatigoni kumusvinurira, mwedzi ukadzima. Nezuva rinoti aiwa zvemukuru uyu aturikwa padanda uyu hazvina kumira zvakanaka. Amen and amen. Simba remuchinjikwa. Pane simba pamuchinjikwa. Icho chikrosi ukachitarisa zvinhu zvakaoma chine zvachinoita. Kana wagumirwa semunhu ukatarisa pamuchinjikwa nekutenda, kunyange akaroverwa kare, pane zvinoitika. Hallelujah. Bodza munhu ari padhuze newe kuti kune simba remuchinjikwa. Pamuchinjikwa pane simba. Kune vamwe vakatyerwa kwavaisafanira kutyerwa. Kune vamwe vakarangarirwa kwavanga vasina mazita nekuda kwemuchinjikwa uyu. Kana wapiya pane zvinoitika. Simba remuchinjikwa hariperi pawa. Zvimwe zvese zvinoparara, asi simba remuchinjikwa rinorarama nekusingaperi. Waipadanda paakaturikwa akazoti kunopedza, unoona musharukwa achitaura kuti it is finished, kureva kuti pahondo kwatapedza, asi pakuropafadzwa taakutanga. Ane simba remuchinjikwa. Regai nditendere present worship kugara pasi. Nesu tese neuwandu hwedu vanoverenga shoko raMwari ngavandiverengerewo kuna John 19 verse 28 to 30. Mugondiverengera zvakare kubhuku ya Luke chapter number 18, chapter number 4 verse ya 18. Nekukurumidza, udza hama iri padhuze newe kuti kana usati wakwaziswa chingozvikwazisawo tikurumidze kuparidzirana. John chapter number 19, 28. Kana muchinetswa nekuatsvaga aripo apa, kune anoverenga rechirungu. Plus munenge muine poster, I don't know kuti munozovharwa sei. After this, Jesus, seeing that all things were now finished, that the scripture might be fulfilled, said, I am thirsty. Now a vessel full of vinegar was set there. So they put a sponge full of the vinegar on hyssop and held it at his mouth. When Jesus therefore had received the vinegar, he said, It is finished. He bowed his head and gave up his spirit. Shure kwaizvozvo, Jesu akati achiziva kuti zvose zvapera kuti rugwaro rwuitike, akati, ndine nyota. Paakanga pamirepo hari izere nevhiniga, zvino vakaisa chipanji chizere nevhiniga parutanda rwehisopu, vakaruisa kumuromo wake. Zvino Jesu akati agamuchira vhiniga akati, zvapera. Akakotamisa musoro wake, akabudisa mweya wake. Hallelujah. Luke. The Spirit of the Lord is upon me, because he hath anointed me to preach the gospel to the poor. He hath sent me to heal the brokenhearted, preach deliverance to the captives, and recovering of sight to the blind, to set at liberty them that are bruised. Vazhinji teererai chishona maverengerwo echirungu nemateenagers nemasunday school chokwadisu vamwe tichingonzwa tichitongoenda kumberi. I'm telling you, mazwa Sunday school ichipapa hauna chaunonzwa. Unongonzwa kuti rurimi rwamhanya panapa. Even baba chimama tine ndazotoverenga ndozviri ari kuimba izvi. Ivo vazhinji teererai pedapa patakajairira apa tiparidzirane muchinzwa. Otherwise mukasazviverengera mega hamuna chamunonzwa, but takazviita nechikonzero chekuti ivo nevamwe vavo vanzwe, nekuti patinoverengawo havanzwi.
saka strategy yekugarisana. Luke chapter 4 verse 18 to 19. Mweya washe uri pamusoro pangu nokuti wakandizodza kuti ndiparidzire varombo ivhangeri. Wakandituma kuti ndizivise vakatapa kusunungurwa kwavo nemapofu kuti vaonezve, ndiregedze vakatsikirirwa nokuzivisa gore rashe rakanaka. Hallelujah. Apa vazhinji ndo patanzwa. Pekutanga apa pakaipa. Even uchitaura naye kumba unototi what are you saying? Wozotsokororerwa wonyatsonzwa kuti vari kuti zvakati. Mwari verugare vachitiitira zvakanaka. Theme yandiri kufamba nayo Simba Remuchinjikwa. Anditika hashtag mweya washe. Ndoda kuedza kubatanidza zviukama uri pazvinhu tu izvozvi ndidzoko ndiisirewo paboard up John 19:30. Patatanga Jesu vachiuya Luke chapter number 4 verse 18. This is the purpose or the mandate ya Jesu vachiuya panyika. That is the official beginning of his ministry. Achideclare zvaakavinga panyika. Remember, anga atobva ku 40 days and 40 nights of fasting. Paari kutaura kuna Luke 4:18 akanga apedzazve zvakare njiva yati, this is my beloved son in whom I'm well pleased. Paari kunopinda muchechi apedzerana nyaya naSatani obva averenga mandate. Pandiri kuda kuti ubatisise ndepekuti mweya washe uri pamusoro pangu. Paari kuti mweya washe uri pamusoro pangu, zvaari kureva ndezvekuti in the Trinity two is present. In the Trinity, the Father, the Son, and the Holy Spirit, one is in heaven and omnipresent. Two are physically on earth. Kureva kuti for 3 years mweya mutsvene wakanga usingafambi vanga vakapfeka Jesu. Pamakore akararama Jesu, njiva yapedza kutaura, mweya wakanogara muna Jesu. Kureva kuti the Trinity yakasara iri two, iri panyika. Nekuti paari kuti uri pamusoro pangu, haana paazoti wadzokera. Atiri kuenda kuna John, kwakuchinouregedza manje kuti udi uchienda, but pamazuva ake panyika anga akapfekwa namweya mutsvene. Mweya iwoyo ndo akambopfeka Elijah paanosangana nemuranda waAhabhu, otenda unoudza Ahabhu kuti ndaakuuya ikoko, zvikanzi mambo wangu munondiurayisa. Tsika yamuinayo yekupota muchidhisapiya, kureva kuti Elijah ane nguva dzaairarama ari munhu, ozoita nguva dzaairarama akapfekwa nedenga. Jesu anodzokorora iyoyo, vanomutora voenda naye pamawere vachida kumusundidzira, but the Bible rinoti he disappeared in their midst. Kureva kuti mweya wanga vakamupfeka. Kana pane kwandiri kuenda newe mangwanani ano, mweya wamupfeka Jesu. Ndo paari kuti mweya washe uri pamusoro pangu, akandizodza kuti ndigoparidza iye Mwari achinja kuita munhu. Jesu achinja kuita munhu, hauri ari ega, anouya akapfekwa. Ndosaka uchiona kuti kana munhu akuda kuita zvimwe zvinhu muupenyu, pane chinofanira kumupfeka. Nekuti chikasakupfeka you are limited, chikakupfeka you are untouchable. Ndo pamwe pacho paunozonzwa Samson anonzi simba rashe rakadzika pamusoro pake, akabata shaya yembongoro ikauraya varume. Waipane chachamupfeka. Kana paine dziri kurwa newe shamwari, tendera mweya mutsvene kumbokupfeka imwe minute so wakatarisana netunyaya twako, ukaona kuti simba renyama harikwane, tendera mweya mutsvene kukupfeka. Kana akupfeka pane zvinoitika. That's why uchiona kuti vamwe vanhu vane zvausina,
wotanga kuzvibvunza kuti how do they do it. Isu tichidya sadza tese. Vane mamoments ekupfekwa, vane nguva dzekupfekwa, vane nguva dzekuyambutswa. Varoi vanofamba zuva nezuva, asi kune dzimwe dzimba dzavasingapindi, dzavanoziva kuti kunopisa. Why? Vanosimbopota vachipfekwa. Kana vapfekwa zvisakakwana zvinoremekedza zvakakwana. Ndine munhu wandiri kutaura naye mangwanani ano. Ndiri kuti pane simba rinofanira kumbokupfeka. Ukaona simba rekwarudzi rwekwenyu, rekwana mukanya rakundikana, tendera remuchinjikwa to switch in. Kana remuchinjikwa rasvika, nengirozi dzinopfugama, nezuva rinodzima. Wai pamuchinjikwa pane simba riripo. Jesu kwakupfekwa makore matatu ari panyika, akapfekwa nemweya mutsvene, nekuti power of creation yepakutanga yakanga iri pamusoro pake, nemvura inoziva kwayakabva, ndosaka yakatenda kuita waini. Why? Anga akapfekwa nerimwe simba raigara naro. Kwakufamba Jesu panyika achiporesa vanorwara, achiporesa the broken hearted, achimutsa vakafa, akapfekwa nesimba raMwari. Patakuchinosvika pana John apa muchinjikwa, kurwadziswa kwese kwakwana. Remember, nyaya haisi kuti bhora ratanga nguvai. Nyaya inotariswa scoreline kana tapedza. Hatitarisi scoreline kana tichitanga. Aiwa, unogona kugoisa 5 ka tichateera hedu kana takuda. Nguva yacho kana yakwana yadi yakwana tinotera. Ndosaka ndakambokuudza ndikaona kuti maheri, ukaona vanhu vasingatendi vachienda pamberi pavo, iwe rega kunyanya kunetseka. Why? Isu tine imwe tsika yekuti patatadza kukavha sevanhu, mweya washe unotitendera kupavhara kana tatadza kusvika. Kana nguva yakwana yekusimudzwa, unosimuka zvine simba, unosimuka fasta. Rega kurwadziva nevari kuenda, vaendeswa nani. Isu tine mumwe musharukwa anoti vachigadzira mabhiza nengoro kutidzingirira kuti tinopinda muguta kana kudzokera Ijipita. Isu hatina bhiza, uye hatina machariots, uye hatitongi. Asi kana nguva yakwana, nechatapfekwa. Mozisi apfekwa nemweya, mvura inozarura, pasina nzira ndopatinopinda napo. Regai vagadzire mabhiriji. Isu yedu mabhiriji akagadzirwa kare pamuchinjikwa. Kune munhu andiri kutaura naye mangwanani ano, nyaya dzako hadzidi nguva yakareba, dziri kuda kumbopfekwa. So wotarisa pavakamira, wotarisa vakakutenderedza, vane zvavanogona, iwe unazvo zvaunogona. Tendeka musoro wako kumuchinjikwa, tendeka kutenda padanda rakatakura murume akasunungura nyika yese. Jesu kwakugara akapfekwa 3 years ari panyika. Nguva yekuenda yakwana, ndopaanonyora kuti it is finished. It is finished. The Bible says he was thirsty and it is finished. Pane mwe munhu wada kutaura nyaya, unoti pane chinhu wani chandinofarira kunamata. Isusu tinonamata, tine kamwe kaubaranzi katinako, so kuti nyika ichikuona so inokutarisa kuti dzinogaya here idzodzo, zoziva zvadziri kuita here idzodzo. Vanozoyeuka sokuti ndiye watatina iwe ndiye muchinda wekupusa uyu, ndiye musikana uya wekuita kunge asina kukwana. Wai? Nguva yekuti bhora raakupera ndopatinotarisa maresults, hatitarisi zvidavado zvaunga uchiita pakati apo. Ende hakuna pazvinorekodwa kuti vanzvenga vanhu vangani. Kune vanhu vari muno vanoda kuudzwa kuti pamwe pacho ukaona kuti kuenda zviri direct kunonetsa. You know, my doors, they are made for decent people. Isu vamwe hedu hatina kumbobvira takapinda nepadhoo. Madoors anogadzirirwa vanhu vane order, madoors anogadzirirwa vanhu vakadzikama. Mbavha yakanga iri pamuchinjikwa yanga yakamira vanhu vachituka, Jesu achibayiwa. Iwo yabaya zongoti kana maakuenda kwamuri kuenda, mundirangarirewo kuseri kwamudhara uko. Zvoreva kuti kune vamwe vanhu vari muno vari kuti chikoro hachipo. Ndinotenderana newe. Hauna hako kuberekwa wakanaka pachiso, ndinotenderana newe. Nemira rinondipupurira.
ndichipupurira newe muridzi waro. Ukatarisa pamira so, ukatarisa ari mumagazini, ukanoisa makeup yaakaisa ukadzokera futi pamira, unonyatsoona kuti uku kusaidhi hakusi kwedu uku. Wotarisa makumbo, wotarisa tsapfu yako, unoona kuti iri pamagazini neyangu hadzienderani, yako ine makona nemakefi, iyo iri tsapfu. Yeumwe unoona yakanyatsoti svatata kudai so, kunge yakazorwa, kunge yakaumbwa, iwe yako unoona ine mahambu ukaisa mvura unotoona kuti papa yakurumidza kufamba apa haina. Why? But kana nguva yekusimudzwa yakwana, kana nguva yekufamba yakwana, kana nguva yekuenda kumhiri yakwana, isu hativipe nezvinoonekwa nemeso, tinovimba nesimba remuchinjikwa. Kune murume akanyora akati, it is finished. Nyaya dzako dzapera, zvakatadzikwa nemadzibaba. Iwewe kana wapfekwa nesimba raMweya Mutsvene, ipapo tinodarika. Unozoti vanhu pana unozonzwa Bhaibheri ritaura kuti hatirwi nenyama neropa, tinorwa nesimba remuchadenga. Kureva kuti kana taakusimuka hatisimudzwe zvakare nenyama neropa, tinosimudzwa nesimba remuchinjikwa. Unonzwa Bhaibheri ritaura kuti, unoti Bhaibheri rinondinakisa parinoti he gave up his spirit. Harina kuti mweya uyu mumaoko aBaba. Iye akanga akuenda, paari kuenda haana kuenda akati bye bye tichazoonana kumberi. Ari kuti garai pana, chakambondipfeka kurwizuko kwaipiwa kuna John the Baptist, chichiti mweya waShe uri pamusoro pangu. Iroro simba iroro rimirirei, ndakaripfeka ndichirishandisa panyika. Zvandakudzokera uko harichadiwe. Vakasungwa vachiripo, vakadzvanyirirwa vachiripo, vakabirwa mufaro vachiripo. Rimirirei simba iri riri kudzoka. Unonzwa mweya achivimbisa kuti chigarai muno muJerusarema kusvika mapfekwa nesimba iri. Uri kunzwa nyaya yacho? Simba iri haana kudzokera naro. Ndati for 3 years anga akaripfeka iye. Unonzwa Bhaibheri chiti aituma the great commission of 70 kuti aimbovakweretesa voenda vodzoka. Akambotuma the 12 ovakweretesa. Vanapita vodzoka voti mamhepo anga achitinzwa nemadhimoni anga achitinzwa. Mudhara aisara akagara pasi, simba ari kwereta. Bhaibheri rinotaura zvakanaka kuti iye haana kwaakaenda, akagara simba ari pavanhu. Aida kuvaratidza how sweet it is kuti kana maakuzorimirira at least rakambokushandisai, munoziva mashandiro aro. Kana uchida kuti munhu atsvage nyama, chimbomutendera kudya piece 1, akanzwa kunaka kwayo, ndopaanonoitsvaga. Saka Jesu akazviita deliberately kumbotora simba iri oti 70 great commission, ombotora simba iri 12 great commission, vakomana chimborayirai. Vakomana kwaakumbopfekwa. Yes, Peter anoti ndara kana uriwe chimbonditendera kandirowe 4-5 steps ndiuye ikoko ndisive kuti hausi dzangaradzimu. Obva aripfeka. Apfekwa ndopaanotanga kudii kurova kastepi. Paakatanga kufunga kuti munhu abvisa chiri maari, vadzatanga kunyura. Kureva Bhaibheri roti kutenda upenzi kune vasingatendi, nekuti kana wapinda munyaya dzesimba iri unotaura zvisakambonzikwa nenzeve, unoona zvisina kuonekwa nemeso, unofunga zvisina kumbofungwa nendangariro. Kana ragara pamusoro pako, nyika yakakutenderedza ndopainotanga kutidza the reason why you have gone above their reasoning. Patiri kunosvika pana Jonah, he gave up his spirit to the Lord. Rimwe rinoti he willingly gave up his spirit. Panguva yakasara vanapita vega, Jesu achienda, mweya usati waburuka, Bhaibheri rinoti hakuna munana wakaitika. Peter, John naJohani nehama dzake vakava ordinary again.
vakatanga kufunga zvefish. Why? Simba raenda, neane simba abva pakati pavo. Saka vakadzokera into the natural. Peter wekutya akatanga kutya, vekubvotomoka vakanyarara. Peter never said a word. Zvake zvaitika tivake matumba kwakuri kuonererwa nechizoro changa chiri padhuze naye. Pachakangoenda Peter akafriza zvakare kumira kuti zii. Izvozvo zvinokuratidza kuti ukashayiwa mweya mutsvene unoita ordinary. Ukashayiwa mweya mutsvene unovhiringidzwa even nedhimoni renhunzi chairo rinokubata kana mweya washayikwa padhuze newe. Panongozoti chizoro facha. Peter atanga manje kupfekwa. Nyika ikati haichanzwisisa zviri kuitika. Ndobairi kuti Peter akadhakwa. Unoziva kuti kuna vamwe vanhu vari muno muso. I remember very well ndichikura. Vanhu vazhinji vaindibvunza kuti unonamata Jesu. Panguva yatakakura taakufanira kutsvaga mabhebhi. Iwo usikutsvaga, vamwe vari kutsvaga vachipanda. Dzakakwana here idzi kana kuti hadzina kukwana. Dzo reason here idzi kana kuti hadzi reason. Nyika haisi kunzwisisa level of operation. Ukaona uchikunzwisiswa, munhu wese akakutenderedza achikunzwisisa, you are too ordinary, hauna akakupfeka. Kana wapfekwa so, nyika inongoita mubvunzo, wakazvigona sei? Unozviita sei? Unorera sei vana vako? Unoiwana kupi mari? Unochenasa? Vanhu vanotanga kuita kaconfusion. Vana samanyika vati ungobatwa ngeconfusion. Kana musharukwa agara padhuze newe, pavanofungidzira kuti wavhara dhoo, iwo vanokuona uri kuseri. Iwo hauzivi kuti dhoo rakavharwa. Iwo vakavhara ndo vari kuziva. So that's why chonoti vamwe vanhu vanoshamisika kuti mamuka zvakanaka. Shuwa mamuka. Vaifunga kuti vakakuroya manheru, but pavazokuona uri mupenyu ndo pavari kubvunza kaviri kuti mamuka here, mazomuka here. Why? Vari kufunga kuti vakakusota manheru, but havasi kuziva kuti simba rawinaro harichengetwi nemamhepo, haribatike nemamhepo. Pavanenge vachironga so, vachida ningi naningi haayambuki, ningi naningi vanorambana. Watoona paitwa imwe nhumbu kwaberekwa chimwe chimwana. Ota chimwana chichakura chiri nherera, imwe futi, chichakura chiri, imwe futi. Uzoti zvatozadza imba, ngatichirega kuroya marriage, tichiroya vana. Vakuchinja strategy iyi yaramba. Achipedza kutaura kuti mwana uyu ngaatenderere, iye wake ndiye akutotanga. Iwe wako ari kuenda kumberi. Unochera kuti kana simba ramweya mutsvene rakupfeka, pane dzimwe hondo dzausingaoni dzaunorwirwa namudhara. Vari kudzigadzira ndo vanodziziva uye ndo vanodzirarama. Iwe unoramba uchingoenda kumberi nekuenda kumberi nekuenda kumberi. Zvichitaura so, ukapfekwa nesimba so, vanhu vanofona. Muri kuuya here muna December? Woti hongu, iwe bata mota woenda. Iwoti mota ngaita accident. Iye achikwira skuta chaiyo overnight accident. Why? Pane dzimwe, when the spirit of the Lord is operating on you, most of things that are planned against you, you don't see them. Ende Mwari haasi munhu wekuti anouya achikuudza kuti ndakurwira yakati, ndakurwira yakati, ndakurwira yakati. No, dzinenge dzinopfuura so. Hondo dzamunorwirwa naMwari dzakawanda kudarika dzamunoona. Kana mapfekwa nesimba, pane zvazvinoita so. Vanhu vachikugadzirira so. Unoziva kuti pane munhu wani wandofarira. Munhu akazara nemweya mutsvene ane chinhu wani chaanoita. Haaroyeki, haatukiki, haaroveki. Ena unobvunza vana Balamu nana Baraki, ndiroyerewo vanhu. Taura izwi ndidhire nawo. Iye akati ndingavabata sei? Vaine zodzo. Mangwanani anoimbopfekwa nesimba remuchinjikwa. Go above witches. Go above detractors. Go above enemies. Go above people who despise you. Ngavakuone uchisimuka nekusimuka nekusimuka nekusimuka. Uzapane chinhu wani chandinofarira so. When people start to plan about you, they've seen something. Varoya vatambisi mushonga. Munoziva. Kunomwe munhu kuti vakomana ngatishanyire ningi. Moti muri kumuroyerei hana chunhu. Hatitambisi mushonga. Nevaroyi vanotoitawo kabineti havatambisi mushonga. Ukaona varoyi vakutambira padhuze newe, pane kamwe kagiresi kavari kuona so. Pane kamwe kachiyero kari pamusoro pako. Ukaona vanhu vakuda kutanga kumisidzana newe, ziva kuti pauri pane chimwe chiri kumera chavasi kunzwisisa. Muri kunzwa ndozara, nevaroyi havatambisi mushonga.
Avatambisi mushonga. Hakuna munhu anouraya munhu anouraya chituna. Wanzwa here shona iyi? Hakuna emedhara anosvika achinouraya chituna. Munhu anouraya ada kuuraya mupenyu, hadi kuuraya chituna. Nevaroyi havatambisi nguva kana pasina chiri kumera. Ukaona uri kuattracta dzimwe mhepo so, it's a level of anointing. Ilevel yekupfekwa, ilevel yesimba riri pauri, ilevel yekuri kuendwa. Nekuti vanogara munzvimbo dzemweya vanoona chiri kumberi, iwe usati wachiona. Asi kana vakapfekwa nemweya waMwari, kuchiona kana kusachiona haumise adanwa. Shoko raMwari rati vaIsraeri kuKenani hakunazve achazorivhesa. Ndosaka ukaona kuti Faro akaperera mvura aida kurivhesa chirevo chemunhu akapfekwa. So zvindichitaura so, unoziva kuti makuseni anaya iwo masikati anaya ukabuda muno wangoita kachimedu kekupfekwa so, unotanga kuona madhoo achivhurika nezvinhu zvichitanga kufamba so. Uchishaku uye pane pamwe pauti ukamuka makuseni, pane dzimwe nyasha dzandoda kuti dziwande pachechi pangu. Ndikutsvaga varume nevakadzi wekuti unomuka makuseni kuma2 wovhura akaundi kuti mari yandakaona nezuro ichirimo here. Womuka futi makuseni wovhura nepawindo kuti motikari iya ichiripo. Uchikanganiswa nelevel yenyasha. Uye pane zvimwe zvokuti zvinotoshamisawo newe muridzi wacho. Nyika iri kushamiswa newe muridzi wacho uri kutoshamisika. Iwe muridzi wacho chaiwe unenge uchitoshamisika. Nyika isati yatanga kushamisika, iwe ukatarisa nezuro nanhasi unochitoshamisikawo. Kana dziri nhumbu dziri kunetsa, batwa nepamiri pokuti unoita mapregnant test 9. Wiki rino ndoda kuona kuti shuwa here, ukanda chipepa chacho, worekodha waisa mugaba. Mangwana unotenga futi imwe. Ukanda futi mugaba kuswera mangwana unotenga. Iwe wacho muridzi wacho uri kutoshamisika nezviri kuitika. Nyika isati yatanga kushamiswa, iwe wacho muridzi wayo uri kushamisika. Kuti chokwadi ichi. Pane level yenyasha inoburutswa nemusharukwa kana nguva yaMwari yakwana. Simba Remuchinjikwa. Ndaitaura last week ndikati mweya mutsvene anokupa. Mweya baba pavanga vakuenda kudenga vakatisira mubatsiri. Kureva kuti pane dzausingaite wega, pane dzimwe dzisingadi iwewe. Ndosaka zvakanzi ndakukusirai mubatsiri. Hatidi vanhu vakapusa wekuti mubatsiri aripo wakatakura 9 masaga. Iti mubatsiri basa renyu iri. Shandai sezvamunodi, sezvamunoda. Pano mwe munaenda kuti mufundisi nanetswa nevaroyi. Ndikati mudara ari kuziva here? Mudara akuziva here kuti uri kuroyo? Kanzi mudara ndiani? Musharukwa akashumba yekare kare, isingazivi mazuva, isingazive kuchembera kana kukura, iri kuziva here kuti kuno vari kuroya? Zvikanzi handisati ambotari ndikati pfugama basi. Ndikati vese vairoya munhu ngavatange kuzviroya neshamwari dzavo dziroye ivo. Zvikanzi mapedza here? Ndikati ungada kuti nditi kudi? Kuda nditaure nendimi dzekuti kudi? Ndosaka uchiona kuti kudhila neni kunonetsa. Ndogona kungokuudza kuti I've spoken a word. Pamwe pacho pauri kunetsa kaka Moses haana kutaura nendimi. Angodzi tora tsvimbo nongedzera mvura iyi. Pamwe pacho pari kukunetsa ka unofunga kuti kunamata kuri complicated because unoda minamato ine mahyphen. Iwe kana mwana achitsunywa haati ticha ndatsunya, anongoti kune vari kutsunya vamwe. Ticha ongoti ziso rawo ga. Vari kutsunya wotoziva kuti ziso iro rati stop. Zvimwe zvinhu ukaona zviri kunetsa, it's just a word. Chet. Because iwewe kana connection yako iri right, unodara kuti vanhu vanonetseka vanhu vanogadzira aini. Munhu anoshandisa aini haanetseki. It's a finger. Ta. Yakutopisa. Kana uri connected kuna musharukwa zvimwe zvinhu hazvidi fasting. Zvimwe zvinhu hazvidi kunyanya uchemanya. Ingo connect. Iwe uchingo connecta so, unonyatsoona kuti masystems ari panhasi right. Kune vamwe vanhu kuti kana vakunetsa ingova connectira so. Chichwa Simba Remuchinjikwa rotanga kuoperate. Can I repeat this? When he said it is finished, either way in newe. Unapana vamwe vanhu vari munhu wekuti ndinofunga kuti havanyatsi kutenda kana kukumbira vachirevesa. Inini ukaona ndikatora huma yangu iyi ndikaiisa papilo, ndikamuka futi ndikaidzosera. Iyo huma iyoyi ngoiisa papilo ndoti Mwari honai.
maona here zviri kumashure. Pane mukristu anofanira kungojairawo kastatement kekuti Mwari vanhu vaivatanga. Usaswere uchizvinetsa, ingoti honai zvavakuita. Unotaura kuti chinhu chiri kutitenderedza maningi kutenda. Simba remuchinjikwa. Mweya mutsvene is there. Mwari Jesu achienda kudenga. Vaenda kudenga, chavanoita kudzosa mweya pamusoro pekereke. Things started happening. Paunga akapfekwa nemweya mutsvene. Munhu wese akapfekwa namweya mutsvene pane zvofanira kuitika. Ndaimbotaura rimwe gore kune vamwe vanhu vari munomu. Nanhasi havanditendi kuti I applied for 2 bonds, 2 houses. Permit yakaexpire. Akafamba mapepa kusvika musi weregistration. Ndopana akazofonerwa nalawyer kuti can you submit your valid document. Kati mori D. Zvikanzi I realize kuti mapepa aya aifamba pasina bepa. Ende vanoziva zvedzimba hairivheseki kana yapinda yadi yapinda uza. Ndikati haisati yabuda. Chakupai after a week vabuda vandavatumira. Ndikati this is the document you are looking for. And thank you so much, we can correct our files. Zvingani zvinhu zvauri kufunga kuti hauna iwewe. Can I repeat this? Kune vanhu vari kufunga kuti havana zvinodiwa. Vasingazive kuti vakomana vaya vakacrossa Red Sea vanga vasina zvinodiwa. Mugungwa muya vanga vasina ukwanisiro. Ukwanisiro hwakauya nekutenda. Kune munhu wandiri kutaura naye pana ukada kuti zvinodiwa nenyika zvikwane kuti zvako zvifambe zvinokwana iwe wafa. Unoziva here kuti I want to repeat this. Kune chinhu chinonzi grace. And everyone here present have prayed this prayer, but some have never experienced it. Kune munamato wamunogara muchita. Grace qualifies the unqualified. I want to ask you, where did you qualify? Where did you qualify without qualifications? Ndepapi pawakapinda pausingakwana. Unenge uchingoti prayer it qualifies the unqualified. Ndepapi pako paunoti wakagara mumba kuseri kwedo woti apa ndakapinda ndisingafaniri, apa ndakapinda ndisingafaniri, apa ndakapinda ndisingafaniri. Kune vanhu vanowanza empty words minus action. Can I repeat this? Kana wakunamata Mwari, tikati namate toda munana. Tikati one evidence inoratidza kuti you are still connected. Ndo kana zvinhu zvisiri kuitwa nevamwe zviri kuitika pauri. Kana zvese zviri kuitika pauri zviri kungoitikawo pane munhu uyo uri kunamatirei. Do you know kuti chimwe chiri kutadza kutendeutsa vanhu kuya kuchechi chii? Imi muri kuya kuchechi hapana evidence yekuti Mwari wacho uripo. Akakutarisa anenge achiona kuti uyu ari kuenda akaomerwa kudarika ini ndisingaendi. Saka ndikaenda ndinoomerwa maomererwa akaita muchinda uyu. Regai ndigare kunoko. Kana wana Jesu waringana nezvinhu zvese, but zvinhu zvese zvacho ngazvioneke. You know, isusu tiri mashona. Tinodaidzwa kunzi makwerekwere muno. Izvozvi vakuru vechechi vaitokumbira kuti tumirai mapikicha pano. Makwerekwere manje emuruda poti akuzozikanwa kunational office yeFM. Why? Mwari wacho wamuona. Havasi kuudzwa kuti tinonamata takabva kuZimbabwe naJesu. Vari kuda kumuona. Kune munhu wandoda kuchallenge mangwananani. Kana wapfekwa nesimba remuchinjikwa, ngatirege kuriona pandini rogumira ipapo. Toriona pakuchema misodzi netumadziwa muchechi. Ngariwanikwe parinooneka nemaziso zviri direct kuti shasha inotenda, simba pariripo. Unoziva pane munhu wandiri kutaura naye so. Between you and what you want, paringoda kachivindi kekutenda. Vamwe mvura yakavhurika kare. Urungoti ukatarisa yakaungana kuraiti, wotarisa yakaungana kuleft, woti ndinofamba here kusvika uko isati yadzokedzana. Ndakabvunza umwe munhu, ndanzi mufundisi, ndinoda kuroorwa. Ndikati unoda kuroorwa nani? Ndikanzi handizii. Ndikati rini?
Zvikanzi gore rino ratopera pachine 3 months. Unoziva kuti vamwe vanhu vanodanana 2 days. 2 days chako utanga kugara vese iri stay in. Imi motanga kuti vari kuita chihuri, vari kuita chihuri. Wozoona pazvarwa yekutanga, woona pazvarwa yechipiri. Ende kune dzimwe dzimba dzitori munomu dziri kutoti inini mufundisi haitauri kayo pane vanhu, but pane vanhu kutoshumira nawo ari kuziva kuti akamuvha in. Pasina kana nguva otanga kugara vese. Tozoona kuti hondo iri kutambika iyi. Nyika ine mastandards ayo. Yekuti dai Mary akati ndine nhumbu yedenga mazuva ano taimutema nematombo. Chiwewe waita nhumbu yamweya mutsvene, taura nyaya yako zvakanaka. Chemberendai nemunhu munomuvheta uyu ada kutamba nesu. Indofarira hangu chinjonzi munana chinosurprise vanhu, chinosurprise iwewe, chinongoita kuti zvinhu zvinakidze. Chinjonzi munana hamene kakunakidza kakaina. And inini I always wanted ndikati gare gare ndoona munana. Ndakamboudza mumwe munhu akati mufundisi, how do you know you are still a pastor? Ndikati pane zvimwe zviga zvandinoisa. Ndikati fambe ndoisa chimwe. Ndoti Mwari pindura icho. Chopindurwa Mwari. Iwe ukasha hanzi you shall not tempt your God. Moses chaiye anoti zvamati imimi you are who you are. Ndoziva sei? Ndingazive sei kuti imi ndimi Mwari wemadzibaba? Gwenzika anga atoriona. Asi aida another confirmation pamusoro pegwenzi risiri kupera. Zvikanzi une chii muruoko rwako? Akati ndine tsvimbo. Zvikanzi kanda pasi. Achikanda pasi ichita nyoka, achikanda futi pasi, achibata muswe ichita futi tsvimbo. Kune vamwe vanhu vanonamata vasina kana saini yesimba ramweya mutsvene. Nokuti kana ndati fambe unofanira kumboona kachimedu kenyasha. Kana ukati fambe, that's why muchiona kuti mamwe machechi haana vanhu, mamwe ana akazara. Ukagara uchitaura zvinhu zvisingaitiki, vanhu havakutendi. Ukagara uchitaura zvinhu zvisinga, Bhaibheri rinoti chiprofita chinozadziswa kana zvakataurwa zvaita. Moti imimi mufundisi, ini ndinayo evidence. Ndakakuudza korona ichitanga kuti pano hakuna unofa nekorona. Ndiani wamunoziva akafa nekorona? Pamwe pacho but ipapo unenge uchituka kuti mainhingiwa nekorona kuti musharukwa musandikanganwa. Appreciation inodisappear. Taurai zvine simba. Ndada kuti umuke, wabva wamuka handiri. Ndoti uri kuseka, vanhu havawinayo vakavanyepera. Ukanzwa kuti baba mhuri yese baba tatesta positive. Wodzokera futi kuseri kwedhoo woti muranda wenyu ndakataura wani. Ururufu harudi kunzwa here. Uzoti baba right appetite yakudzoka taakudya. Woti yes, womukira pane chimwe chinhu chinofanira kukugara, chinokusiyanisa nevasingatendi. Kana motenda siyaniswai nevasingatendi. Munhu ari kunditarisa kuti mundara ari kuti uchi ndiri kuti inini pane simba rinopfeka vanhu rinoti the undoable becomes doable. The unheard of, they become heard. Non-common things becomes common to you. Kune munhu anotaura naye izvozvo ari kuti mudhara hamuzive yangu. Iwe hauzive wakatanga. Yako iyoyo ndiyo yatavinga mangwananano kuti timbodhila nayo zvishoma. Toda kumbokupa rimwe simba rekuti kana rakupfeka so iro tunhu twese tunokwana, it's finished, it's finished, it's finished. Tunokwana ipapo. Tunhu twako twese tunokwana. Unoziva kuti chinhu wani chandakadzidza, a miracle is something that raises faith. If you want your faith to raise, continue experiencing miracles. That gives you assurance that he lives. Rega kushishidzirwa netunhu tunongoti tukasimuka watobhulowa musoro, tukasimuka watobhulowa musoro. Nanchimbozvifunga inini. That what makes a Christian a Christian? What makes a Christian a true Christian is when you defy odds. When the Holy Spirit came, it made things that were not possible to become possible. It made things that were not common to become common. Vana Peter vaiporesa vanhu nemahandkerchief. Kureva kuti nhamba yevanhu vaienda kunana Peter yanga isingachadi maoko.
vaipora nekuenda pamumvuri waPeter, kureva kuti things that were not common became common, things that were not possible became possible. Simba remuchinjikwa, mweya washe ukagara pamusoro pako, pane zvinhu zvinoitika, but vanhu vanotya manje kuti zvikaitika ndonzi ndiri abnormal, zvikaitika ndozonzi ndiri chakati. Ndakambonzi neumwe munhu, mukatenga mota dzinodhura, vaKristu vanofunga kuti muri kudya mari yavo. Ndikati saka ungaida kuti wafunge kuti ndiri kudya yani? Nai, uda kuti ndifunga kuti ndiri kudya yani? Kune munhu andiri kutaura izvezvi ari kutofunga kuti mari yangu yapera. Unayo here? Kana uinayo wakauya nayo here? Andinodyiwa ndeyauya kunoku. Mweya washe ngavakupe nyasha mangwani muservice inoi. Iti Mwari imbondipfekai pane dzandiri kuda kugadzirisa. Iti mweya washe chimbondipfekaiwo ndine dzangu dzandiri kuda kugadzirisa. Mweya mutsvene imbofambaiwo neni ndine dzandiri kuda kugadzirisa. Iye anoti handikusiyi mega, ndichakusiyirai mweya munyaradzi, ndichakusiyirai mweya mubatsiri. Ngaambokupfeka timbogadzirisa nyaya. Gore richiri pari raitiri, ngatimbogadzirisai nyaya mangwanani. Mumwe munhu akazondibvunza, unozoti pane chinhu wani chandakaona chiri pasi pezuva. People mistaken righteousness and the Holy Spirit. Can I tell you this? People mistaken righteousness and the Holy Spirit. Those are two different things. Mutsai vakarara kana paina audaurara nomuti weki. Kana ngokusimudza ruoko wekamera ongomuhighlighta padenga ombobvisa inini. Zvinobatsira. Iwe maudzwa ndakakuudza kuti unopota uchimbounza wani akarara zvobatsira. Ongoisa wani akakotsera vamuti gava obvisa. Harare kumba anga achiona movie. Pandangotanga kutaura kuti pfekwa zvakamupfeka zvakuti zororai henyu apa hapasi penyu. Apo pakutaurwa pane ine mikotsirai munomuka wapedza. What really happens in a person's life? I once explained this. Munhu anorarama in three. We have the human being, the one you see. We have the soul, the power of knowing right and bad, and we have the spirit. Paanopedza kuvaka munhu Mwari anofemera mweya wake. Chiri mauri chakaiswa naMwari ngachiattracte zvoumwari. Ichocho ndo chinokontrola your destiny. Iron sharpens iron. If you allow the Spirit of God in you to grow, it attracts miracles. If you allow it to increase, you increase in your domination, you increase your territory. Munhu anoroya munhu ka haana chaanotaura kusiya kwengobata chijira ichi over ati Janet is not going. Ndapedza naye. Kana pasina izwi rinosunungura pfundo iri yaJanet haisununguki. Mirai manje muone izvezvi manje muchaona kuti kumabhenji uku kwakazara macovenants evanhu. Kumabhenji uku kwakazara macovenants evanhu. Kune spirit inonzi misplacing yandakudhila nayo yekuti pese pawakufanira kugamuchira unonzvengeswa. Pauri kufanira kuenda nepana anorora zuva iroro unoswera wakarara. Paanenge apfuura iwe ndo paunomuka. Pauri kufanira unotsvaga basa. Pariri kunzi nhasi vari kutora iwe unomuka uine chiflu. Pachinongopera parinongonzi kwauri kuda kuenda basa rapindwa iwe watosimba kuti Mwari wandiitira zvakanaka, flu yangu itai one day. Haizi flu. Pane mhepo dziri kubata vanhu. Pane umwe mukadzi anga aida kutengerwa mota. Aingoti pese pada kutengwa mota
mai vake vorwara, murume kuti ngatirapise mai zveshuwa, muchazotenga. Mai vaisarwara, mhepo dzekumusha dziri kuti daughter come back home. No one of us have been there. Ndine vanhu vari muno vakawanda vari kudaidzwa. Iyezvi ndichitaura so kuti mweya washoka kupfeka unoita zvinhu. Ipapo vatoshindimara kuti ini ndine zvinhu zvese. Unongonzwa kuti ndiri right, so kushaya appetite yekuenda kumberi. Bhaibheri rinototaura kuti uyu murume anonzi Region, kungoona Jesu kuti unonzwa achitaura kuti mauya here kuzondiparadza mwanakomana. Haramboti mauya unondiporesa. Mauya uzondiparadza. Iyezvi pandiri kutaura kudai so wangobata appreciation watotsamwa asi mari yacho hauna futi. So unoti zvinhu zvacho so zvine nharo pamusoro poupenyu hwako. Unotsamwirei usina? Vamasuka vari kukumbira nayo, iwe uri kunetseka nei? Hauna. Pano mwe akazomboti tiri kuKempton, mari yedu inopera kuchechi kunotaurwa zvemari. Ini nditarisire zita remunhu, hapana pane zita rake. Anoita hasha nemari yevamwe. Izvi zviri kuita hasha, so unoya pane dzimwe hasha dzemadhimoni so dzekuti dzikakubata so uri muno unoti gorera ndowana mari handifi ndakavapa. Usati wanayo imbodzikama ivepo uzotaura yavepo. Akuudza kuti uchave nayo nekushindimara kwemwoyo wako ndiani. Ini ndiri kuti imbouya tibatirane. Unoya pane umwe munhu wani wandaimbobvunza ndikati sei usingaiti zvakanaka zvikanzi ndozoroyiwa. Hamfundisi ukatenga zvinhu zvakanaka unoroyiwa. Hamfundisi. Kuno umwe munhu kuti even akatanga KFC chaiye paanoroja hadi kuonekwa achidya anotora gumbezi ovhavhara kudai oda kurova. Anotya. Kutya vanhu. Ukaenda kumusha wakachena unoroyiwa. Uri kudikwa royawo. Kana uri hakuna mukristu asingaroyi. I need to tell you the truth. Kana wazadzwa nemweya waMwari ukasvika pane vanhu vanoroya vanopiswa, unonzwa chinzi muri kundipisa. Munhu ane mweya waMwari anotokonzeresa kudarkness kingdom. Bible reveals that since the time of John the Baptist until now the kingdom of God suffered violence, and the violent shall take it by force, which means when you are being violent you are being rude to another. Hakuna mukristu ane mweya waMwari asingaroyi. Jesu chaiye paakasvika pana Region, madhimoni akatanga kubhoila, akanzwa kuti mweya uri pano hautitenderi kugara. Kureva kuti kana wapfekwa nemweya waMwari, you are very dangerous to the territory of the devil. Kana wapfekwa nemweya waMwari, vanomuka havamuki. Kana wapfekwa nemweya waMwari, waifana kufa havafe. Saka unenge uchitovakanganisa. Can I repeat this? Zvatinoita panapa tichidzinga mamhepo ndo zvinoitwa kun'anga kwachipfekedza mamhepo. Saka it's a war. Muri kuzandira it's a war. Kuno mumwe munhu ari kuti hanzi kana ndamukristu ndiri kukanganisirani. Unokonzeresa. Kukonzeresa chaiko. Maimufundisi wakamboenda mune imwe saluni wakanziva enda munowaitira kumba. Uyu munhu haagoni kugadzirwa musoro wake muno. Uyu munhu mugadzirirei kumba. Avanotaura naye vangonogarawo pacheya vada kugadzirwa musoro. Uyu mukadzi uko. Ngochani dzese dzakatanga kuzvipeta so dzichibuda one by one unotsvaga masangweji dzisina nzara dzichinyatsonzwa kuti munhu ari pano haisiri mhando yevanhu vatajaira. Kureva kuti mweya uri mavari wakatadza kuwithstenda mweya wapinda. Muri kunzwa. Saka kana wapfekwa nemweya waMwari, kune mimwe mweya inonzwa hiti, kune mimwe mweya inoremerwa newe. One of the characteristics of the Holy Spirit. Ukasvika mumusha une zvinhu so zvinhu zvese zvinorara zvichichema. Unoziva kuti kuno musikana akambobva panapa achitsvaga basa remukicheni. Pavakamuemploya mangwana zvikanzi waushandi pano. Bva basa ndadii. Zvikanzi pauri pane zvinhu. Anofundisa vanhu vari pano. Ndikati uri kuvakuvadza. Chiri mauri hachigoni kurarama pavari. Saka kana mweya ikarwa vamwe vanobhaucha. One munhu ane mweya waMwari akapinda mubhazi rinoda kuuraya munhu wese, mweya werufu unogona kuremekedza one munhu iyeye
bhazi rikasvika kwariri kudini, kwariri kuenda. Ndosaka shoko raMwari chiti pawatsika netsoka dzako wakapfekwa nemweya waMwari, watora, kureva kuti mweya inoshanda ipapo taisuspenda, waakushanda ndewedu. Saka munhu pandiri kuti hanzi unokuvadzisa vanhu mumhuri chaimo ukanyatsonamata uchirevesa, remember one spirit dominates. Kuno mweya waso ukangobata munhu so unoyatsoona kuti pana apa hapana kumira mushe. Ndakamboenda kurufu ndichinoviga mwe munhu, svika parufu so ndarara mumota mangu, kazoona mwe munhu auya zvikanzi tingambotaura, ndikati zvikanzokumbirawo zvemurege kunamata timboita zvinhu zvedu. Ndikati aiwa handisati ndanamata, muri kuti ndinamate here? Ndisati kuti ndatanga, but environment yanga ichisensa kuti munhu asvika haasi kutendera zvimwe zvinhu kumuka. Muri kuzandetera munyika yezvemweya yakafanana nenyika yemuphysical. Pakauya bouncer mumaya muchida kurwa, unonyatsoona kuti handicharwa, otokoti sori yenyu tingatigarisani. But manje mweya waMwari augarisani nemamhepo. Kana uripo, it rules, it dominates, it controls, it instructs. Ozvi ndichitaura so, gore rino ndine vamwe vanhu vada kumbodhila navo, vanhu vasina kwavari kuenda. Unonyatsoona kuti uyu munhu haana kwaari kuenda, haadzoki, haasi kuenda, haasi kufamba, haana kumira, angori pakati nepakati, hauzive kuti chii chiri kuitika. Ukafamba 4 steps wodzoka 5, wofamba 3 wodzoka 2, gore rapera uri paunga uri pa one station. Mwari ngaatibatsire mumabhenjumu. Kune vanhu vatoda kurilisa vachienda. You see, I told you last week kuti nhasi pane zvinofanira kuitika. Iye nhasi kune zviri kufanira kuitika, zvishoma shoma zviri kufanira kuitika, tozoenda kumba. Mweya waShe ngaambotipfeka masikati ano, atiitire zvakanaka. Nhasi ndine dambudziko, handina dambudziko, ini changu kungoinstructor vanodzinga varipo. Nhasi ndakatoitirwa zvakanaka, vakarohwa vakakundwawo, hamene hawo ndinozopedzisa, but pane zvandiri kunzwa mandiri. Mweya waShe ngaumbopfeka vanhu. Pane nyaya dzaunofanira kumbopfekerwa mangwanana amasikati ano. Nyaya dzako imbopfekwa, timbobva patiri timbopfekwa. You know, you need that enabling power, you need that quickening power, you need that capacitating power, the power that takes you to the next level. Kana zviri kuramba nephysical, ngatimbotendera mweya mutsvene kutiitira. You know, zvakaoma. Vanhu vasingarooreki, vanhu vasingabati mari, haurooreki. Vamwe vacho haubati mari, vamwe vacho unongoona so kuti zvinhu zvacho hazvikuizi. Vamwe havarari, haurari so. Paunotadza kurara unenge wakapfekwa nomumwe mweya, asi nhasi da kupfekedza mweya wekunorara kumba kwako. Uchisvika so, uchinorara. Pane zvinofanira kuitika nhasi masikati anaya, tobva tazoenda kumba. Mweya mutsvene ngaambokupfeka paPasika inoi, uti patakaenda kuchechi iri Easter Sunday ya2022, pane zvakaitika. Hama dzangu dzinombobatwa nemweya yemashari, vanhu vanoona nyoka, vanhu vanonwa mazizi. Ndinototaura nevamwe vanhu vari kutonzwa dzungu so, ndichitotaura newe so. Vanhu vanoona makofini vakarara so, unoona kofini. Vanhu vanoimajina vachifa, vanhu vanodhirima rufu. Pane simba richakupfeka nhasi. We are cancelling that covenant. Vanhu vanotenderera panzvimbo 1 ndiri kukutsvaga mangwananana. Ini ndiri kutotenda vanhu vakadaro. You don't go anywhere. It's one of those things. Vanhu vanosafa rejection. Holy Ghost fire, the Spirit of the Lord. Mweya mutsvene ndokutendai kuti muri Mwari masikati ano. Zadzai imba ino nesimba rinoshamisa. Kwakagara vanhu kumabhenji, ndaakutaura mhepo inopisa. Mweya unorambira
kuenda kumberi nezita raJesu. Holy Ghost fire, search the auditorium. Kubva kumberi kusvika kuno kwandakamira, ndinotaura moto nezita raJesu. Holy Ghost Spirit, I decree deliverance to the covenants of the devil. Every covenant that is against us, we come with a superseding spirit of the Lord to break covenants, to break oracles, to break names. Vanhu vane mazita anovatadzisa kuenda kumberi.